Advocate Raymond. Very good. Are very good zvekuti. Saka iyo atosendwa record copy. Saka mangwana tinogona kusangana nawo because mangwana tinotofaila kuti tiende nawo kuHigh Court. Good. Zvaendwa. Zvaendwa. Thank you very much. Rikaiti bate ukuno kutono tichingopusha utono tinosvika pamari inozobatsira pamaloya waya kuti awane transport yokufamba nekudai. Thank you so much, Sis Millie. Because no vanoziva kuti mari hamuna henyu asi isusu yatoitawa nawo mukazongova tendawo kuvapa kuti vakwanise kufamba nokuti vanenge vachidhiraivha vachidini vayawane kuisa fuel zvobatsira vanozoti hamuna mari. Alright, maita basi. Alright, iripo. Sure. Ini guys ndiri kuda kunokanda ndinodonedza life ndoga. Ndiri kuda kunobaya pakanzi send ma details haya. Ini ndakunobaya nikikiri ndakunobaya end. Kana ndimyo ndakunobaya end life. Ndaperegwa munoziva. Ndaperegwa. Right, and guys, share ndini ndadonedza ndoga pale kuti ndiri andanyora numbers ndoda kuti ndisende ndovana nobaya paka end. Ndasara ndakangoperegwa munoziva ichidona. Zvakaoma. Handei guys. Plus zvimwe my emotion kutobatikana chaiko kwenyaya iyi kwalita kutoti ndisaningire. Ndazi ndamisira small. Thank you. Dzotsai number dziya futi dzeEcoCash guys. Nyorai futi number dziya dzeEcoCash. Nyorai number dziya dzeEcoCash futi zve guys. Nyorai mu comment section imomo. Let uyu kunde gachicombine nyaya dzese idzi. Gachicombine nyaya ma details esekundai. Right, pani vaisa 10 pounds. Thank you very much, my sister. Vaisa 10 pounds. Then thank you vatete vangu vaisa 10 pounds. Thank you tete vaisa 10 pounds. Inga mari yanga yakunyatsoFamba zvakanaka kundaita iko. Satani wacho zvakaoma. Satani wacho kuti donedzera live naizvi mari yanga yakunyatsoFamba zvakanaka. Thank you Jackie Stone 20 pounds. Thank you my love. Thank you. Ndabaya ndoga. Kunde wabatanza zveseka. Zvabatsana zvese. Very good. Yaha. Izvo zvese zvirapo. EcoCash number iripo. EcoCash number pana pinapo iripo. My account details aripo. PayPal yaletu zvese zvakabatanidzwa apo. Zvese zviripo. Zvese zviripo. Zvakabatanidzwa apo guys. Zvese zvakabatanidzwa apo zviripo. Zvese zvakabatanidzwa apo zviripo. Saka my details guys handeitoni share live guys. Share live vanhu vadzoke. Hatikandei tuone something chatinacho. Hatikandei tuone something chatinacho. Gatikandei something guys. Tione something chatinacho. Gatikandei. Apa patuda kuti tite 30 minutes chitsvaga mari chete. And tika and then tobva tachipinda panyaya yedu imwe inotevera. Alright. Pane vaisa 15 pounds. Please don't mention my name. Mwah. Thank you. Bless you. Quite for 15 pounds. Jakare. Thank you, my sister. God bless you. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. Ayo zvitofamba Samantha, don't worry. Zvitofamba mangwana kuno zvitofamba. Kesi dzakadai so vanenge vachiona. Handika handeitione guys, handeitione kati say ma 5 pounds, 10 pounds, 20 pounds yatinayo guys. Kana uchitofila toda kukanda 100 pounds chayo ngati say guys. Koma socialites makanyarira seiko panyai. Tokuzivaika kuti anoizi kapa. Kochitaika noise apa tifambirane guys. Beatrice ndakapina apo pari kulaikwa nevana. Masoshi, where are you? Soshi, where are you? Kati batsirane apa. You collect something from your page sikokoko. Something. Yobatanidzwa yese voendesero. Bo vano batsirika na maloya sai. Nokuti vanenge vachizodrive famba wakudai. Hanimona. Imari ya Owen kuti kesi mutsurudzwe. Imari ya Owen kuti kesi mutsurudzwe. So kesi chimutsurudzwa chitinge tiri behind the advocate anenge achita nyaya kubata basa. Tichamutsigira tiri kunoko. And this time tukuda thank you Tarisa Ijena. Thank you. Tichida kuti tizvione ichibuda nekuno. Matisos aripo rumbi akapinwayo Matisos aripo. Matisos akapinwayo. The details are there, they are still pinned. Aripo my details. Aripo.
masocialize ndokumbira kuti mubudikire guys, ndokumbira kuti mubudikire. Thank you Edina, thank you Edina. Masocialize ndokumbira kuti mubudikire. Madetails ari pinned guys. Guys, like ayo madetails vanhu vaone. Ndokumbira kuti mubudikire kakutira kuti tigamane gamane. Thank you Flossie, thank you Florence Manyoda, thank you very much. Thank you very much. Anzi ava into kumaona say could I pin the details again? Aripo one mama to like I aripo one my details. I are to buy mama not to like I aripo. My lawyers are there, the advocates are there, don't worry, it's sorted now. Sorted. My advocates are there, but family next on the Mazokap, but when the Mangwana kuno Sagara and Kuno Tashese. I told to me go my docket track and everything. I don't know Torah docket, Saka don't worry. I told me go put your choice. So the advocate, we now have an advocate, but Taku say Maria Kutikunda Kutikuda, Zunda Kutiji, Mario plus you, marriage Kuti, and so pure Paragata up and down at Chifamba. And one, I send it out at least as poor Mario if you chero at Scuzeduti as Ati Arkuda for free, eh? Kanakuti, as you for free, cannot Arkuti as a tansko. Chelsea, I'm going to ask so far. Quite, Nakola, my socialize promise you, a chamania, for a mom, to go by in your ass, smelly as a good. I hope kind of water, smelly, no fire. Manu manyana rostigaiti iriria idzizi no right. And guys, mchisa ina petition guys, and only 68 signatures. Please let's share link to family rise. Thank you Susan Mahachi, thank you for 20 pounds. Thank you and do you need a receipt? No, we don't need a receipt. No kuti teachers of Torah screenshot screen recording master esa ringa pinda yokando mtwera star akuti riripo ikanota aripo tinisa screen recordings tokanda nasi tokumbira kuti guys mumbotega ma celebrity ku Zimbabwe ambo uya upane inbox pano vambotisirawo something nokuti inyaya yenyika antika vanhu ivava vanise vanhu vasapotawo anti ndimi vanhu vacho vanhu vasapotawo panguva dzakadai tiri kukumbirawo kuti vambouya ndokumbirawo kuti muvatege guys vategeiwo vese macelebrity vategei guys vambouyawo vaise something chero ikave inbox zvayo ecocache zvayo handi maona chii nokuti dai tise tiri kuinyatsokuiziva tione tibatsirane senyika handika ndokuti kutiwo mapeji akure ndo vanhu handiti kuti mapeji akure ndivo vanhu vanoita kuti mapeji akure zvino kana akura tikabata zvimari takarega kudzosera bheki hazvisingatsokubuda antimaona so tikukumbira mutege vese ndaona mwatega the musekasi ana mama v chikai pano mwanangu Bruno tiri kukumbirawo kana $20 $50 chaiyo antika tikukumbira kungoti zvipinde antika hanzi madam boss yes madam boss uyai mutipawo 50 mani pakoti painbox ecocache madam boss vanotoisa manje maititi handizi kuti vanoona here vari pakufara ko vanozoona here vari pasocial media rezvozvi hatizivi kana varipo zvinganakidzawo kuti vakandewo something zvinyatsokufamba antimaona right hatitegei guys macelebrity enu asi eni shupika hatisi kuita mafanisi ava vatooni nokuti takavabloka pano saka chero kavategako it will be a waste of time Olinda Chapel chokwadi fura nepano munin'ina wangu paita nyaya inorwadza ungokandawo zvako kana ka 30 pounds zvako Olinda. I know you Olinda kuti you can do it andimaona you can do it andimaona yes tight yeah tight tine inbox uyai vanangu tight uyai musekazi pfura ina pano Natasha Nyemba aiwa ndinde mwaimbo kupromota kupage kwako kuti iko zvinovhura sali uyangokandawo kana ka 500 rands zvinotoita. Anti please pin this. Okay. Ingawa iri kuonekwa wani. Iri kuonekwa wani. Hanze I will send 10. Thank you Kayla. Okay, thank you Kayla. Thank you the $10 just for EcoCash. Thank you very much. Thank you. Right, and they guys, and they turn. No.
zvakaoma. Handetione guys, handetione. Zvonikwere vanhu mucomment section umu tingazvitevedzere. Zvakaoma. Guys, tinokumbirawo guys, handetione guys. Tira kuona kuti vamatega vanopfuura nepano here. Ndigaitione vamatega ava kuti vanouya vachidongora tikuonawo chero shoma mari. Chero shoma yamunenge magona kuisawo kusara kuda kuti zvifambe. Regaitione. Aiwa shingano toshingiziwa ngano yakabvisa. Shingano toyakabvisa. Asi vamwe regaitione. Unozotiwerenga mazita ari kutengwa soga unyatsokuona kuti hakuna kwatiri kuinda senyika. Zvane vachikone muchivatega vakadongorera havo havawi havanyori. Zvakaoma. Uyai guys, atikandei tione guys, atikandei. Mukoma mo boys. Gawauye mukoma mo boys abize gawatipoka kakanda ka 5,000 zvako. Semunhu businessman. Vakakandawo ka 5,000 chaiko zvinoita. Guys, kune munhu ari kutenga Bybit mucomment section. Guys, munoitei musadaro guys. Tegai na mairasi guys. Mukatenga tibikiri Bybit here vasikada. Achangosvika pasuya media sada asumuka musadaro guys. Zvakaoma. Aiwa azviko jeche. Julia aiwa zviko. Vari kutegwa Bybit mucomment section. Aiwa Queen of Peace vanotoya vakakanda. Queen of Peace will come and kanda. Zvakaoma. Right. Akutenga murume waBybit. Asika vanhu musadaro. Temba Gorimbo is here, my brother. Thank you, my brother Temba Gorimbo. Tikukumbirawo just a little donation, my brother. I can see you. Tikutry kuraise funds for the advocate kuti nyaya Owen itwe revisit. Owen, I think you saw nyaya Owen mwana uyu akapuwa 17 years dzekunzi abatwa angari security guard at the same time achenda kuuniversity. So nyaya yacho I think makaiona hanzvadzi Temba Gorimbo. I like you so much hanzvadzi yangu. Ndatikukumbirawo kana $10 kana $20 tikuzama tireise mafunds kuti vabereki vacho makavaona chibero chema hapana chiripo. Munongozivawo zvikuitika. Tungoitira kuti mwana uyu akwanise kuti pawanikwe mari yekuti vasarigwa about 4 days kuti vaapile. Saka tikuzama kureisa hapana pekutangira vabereki vacho ndo makaona vaichema. Apa tine petition zvakare tongokumbira kuti sainiwewo andimaona because zvina kumira mushe. Saka takukumbirawo kuti veduwe mupinde mai mazowe mukoma wangu vategei vauye vatikandirawo something andimaona. Tikukumbirawo guys $5 zvavo $10 it will make a difference guys. $5 $10 anzi chino anopa Temba, you never know. 397 pounds we are pushing guys. Handei tikupusha one ndatowana simba now ndatove energy. Thank you kundaine kuti musirudza ndave energy. Tatuye ku 400. Handei guys pounds. Handei guys handei atikandei tuone. Ngatikandei tuone. Handei tuone. Annabelle takatovabata zvese zviri kutoitwa kudhara zvese but remember vachafamba vanenge vachifambira nyaya dzachidai. It's only good kuti pavewo even mbuya nasekuru vabve kumusha vachiatenda kesi yemwana. It's only good guys. Musati mongo. Mbuya nasekuru vagara kumusha mai vemwana nababa vemwana. Pachashandawo pandawo mafunds kuti vapinde mukuva vadzoke vachinda kukoti kunoona. Iye advocate wacho pro bono takabakatibatai vari kuita nyaya idzodzi. And it's only fair kana tichikwanisa sevanhu vari behind this nyaya kuti apota achipiwawo mari yefuel handika yekuenda kukoti. Handiti saka hapana chakamboshata kuti tite tiwane mari ititumire kumhuri vakwanise kubata. Tovaudza pano palife kuti advocate ende vakutoona maadvocates kuti mari yefuel kana ikawanda vanenge vachifanira kupiwawo kubva pano. Hapana chakamboshata. There's nothing wrong with that. Hapana chakamboshata. My advocates atovepo Annabelle. We've got the advocate already. Vakatouya vakawanda nesuro.
they are there vatouya vakutofambisa nyaya but tikuda kuva vakwanise kuisa fuel vachitendera vachifamba baba namai vabve kumusha vauye vawanewo kuti vavepo kesi ichiitwa hapana mari ndochokwadi muri munyatsongo makavaona omega nesuro hapana chakamboipa anditi right handei guys ngatiisei guys handei tioni tikukumbirawo hanzi kupepa wakaiswa 42 pounds that's fine handei let's keep on pushing madetails ndakapinda guys madetails ndakapinda handei tioni ewa mukoma temba gorimbo vachatisira something don't worry vachatisira something handei tioni guys handei tioni guys handei tioni comic elder mukafuraona pano mukatikandira uka $30 ka $50 munenge matigonera munenge matigonera ka $30 $50 zvako comic pastor comic elder menu muka 5 ka 10 zvako zvinotiitirawo zvakanaka anditika handei guys handei tioni guys handei tioni guys macelebrities edu tikukumbirawo something guys tikuya nekuzvinipisa mberi ndichakuitirai video yekukukumbirai zvakare asi zvazvino ndingokumbirawo zvakare shuwa munini wangu Dorcas Moyo svikai nepano Dorcas Moyo vanowanza kugara zvavo vari panapa ndochivaona ndigere pano munini wangu Dorcas Moyo hanzi Bruno akati ari kuoffer fuel kupetwake that's good so you see Bruno hanzi ari kuisa fuel that's good thank you Bruno mwanangu thank you very much Bruno god bless you Bruno hanyanyi kurasika zvake Bruno hanyanyi kurasika shem panyaya dzekubatsira idzi Bruno hanyanyi kurasika right let's do it guys let's push we can do it let's push guys we can do it guys madhumbe fani chimbomusiya inga akachochema nzara kuti handichina chikafu wani chakapedzwa namaijedeni tingatozokanganisa handitika guys musategeka naivyo na friend yava guys munhu atoriwo pataiva totaura kuti handaka namarere ndimomutega guys ayo vatitegei vanhu macelebrities edu amboyakandawo something this is the time for you to give back to the community handika vana musekasi tinosapota one sterek uyaiwo mumbouyawo mungokandawo something anozchi inbox anmona kuma inbox uko so tokumbirawo guys handei tioni guys handei tioni guys handei tioni guys handei tioni kuchachi changovewo chikumbiro kuti macelebrities edu kuZimbabwe vanhu ava nyaya iyi mwana uyu kujere uku zvingodai aiwa mama Mini Valo is already doing a lot guys she is already doing a lot as well panyaya iyi so let's leave it out she's already doing a lot panyaya iyi alright handei tioni guys handei tioni guys handei tioni saka mwana muri kutega pamacelebrities pamaceleb here guys ndoda kubvunza ini kuna mwana muri kutega pamaceleb aya anenge ari maceleb here nezaiiti ari namatini sure bamini hanzi neopaper wapanawo iripo UK account jani yakapinwa pai maswera sekomainini iripo UK account yakapinwa apo iripo UK account yakapinwa apo nai macelebrity sure ndio asi ndio masupporters anenge chikusupporta iwaya uyai mukandewo guys saka vamwe muri kutega mumaceleb here guys ndetsokundiudzai Tari Martin, uyai bamnini. Uyai bamnini. Uyai babatanaka, uyai pano bamnini mukade something. Nasi tukutongo kutegai, tichitondedza zvokutodaro. Tukutotega zvokutodaro. Uyai. Mukandewo something. Tione kuti zviri kufamba, uyai. Bolt kata anokanda manje, maipaida. Bolt kata katoya anokanda. Hanzi vanatara tsana bona chibatsira vanobatsira asi apa nasi zvanasi vachagona kubatsira panapa saka ngatiitei tione guys ngavabudikire tione vedu we tokumbirawo guys ipapa tikati $1 chaiko $5 chaiyo andika kesi inoswera mangwana yatoitwa inonzi appeal mangwana inoswera ita appeal mangwana andimona handei tione guys
right. And they turn, guys, and they turn, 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 and they turn. Inside, I don't take up a celebrity, guys. Instead, let's took down my celebrity. So I this is your mom will take a celebrity and the Zimbabwe. All right. And they turn, guys, and they turn, guys, and they turn, guys, and they turn. And then let's keep pushing, guys. Let's keep pushing. Even if somebody who's come, just do it anonymously. It's fine. Do it anonymously because you got your account. Do it anonymously. It's fine, guys. The same way I'm going to support guys. Let's support others as well. And let's support. Let's not be selfish, guys. You not go to me. You want to be supported, but when it comes to particular double to support guys, it's not right. It's not right. And they turn. And they told me, come on, I can adopted son, I can't go to Yaka Kaisamad because Ndoka when I can't more watch as sure adopted son where any more watch as a choke, I can't anobacilla as sure. She come my chase. No more na sham. I don't know more na check, I want to more na I don't know Daro Antonio Moa Kegaman, and that end far. He's going far. We are a doer. Right. I'm away the given away the gate would run away. I don't know if panic. Say, Pais come and give my evocation. If you said evocation, Pais come and evocation, stuff like that. Pais come and evocation. Pais come and evocation. Facebook, you're going to say, "Zoku Zawadi, you're going to sing it." You're going to sing it. Yeah, Zoku Zawadi. It's air called Atina. You could have quidza, Kundai, you could have quidza. Right. The guy today is so. I think that's okay. You could have quidza. The guy today is so. Guys, that day 20, guys, that day 20. Let me do this. ari mwana anoteerera kune iletwa baba wawe ndakamusvara 95 musi wa 28 October. Oweni anga ari mwana anga asingandinetsi kana zvekudya zvake waingoti chero chawamupa aingodya. Thank you, Janine. 100 pounds. Thank you, my sister. Mwana akatanga kuenda kuECD zvakangonaka. Pedza A, B, ECD yake pamukwasi. Mwana akaenda grade 1. Maticha achati, mwana anogona. Ikati, zvachokwadi here. Izoona grade 2, grade 3, kusvika pagrade 7. Mwana atopasa grade 7. Toita sei nemwana? Ndobva mwana aenda form 1. Pamukwasi ipapo pasekondari. Handina zuva randakambodaidzirwa kunzi Owen arwa nemunhu. Handina zuva randakambonzwa kuti Owen apa bhiro yemunhu. Kusekondari ikoko zvava kunge kuda kuti uomeri pamari dzechikoro. Takatanga kutengesa zvipfuyo nekuona hunhu wanga huine mwana wedu nekukwanisa kwake kugona kuverenga mabhuku aida zvekuverenga zvakanyanya. Tisati tamboone zvemalaidzi anoitwa kumasora. Tatiine tichitotenga parafini kwaMurambinda chigubhu chekuti aone kuverenga. Mwana aiverenga, mwana aida kuverenga. Ndobva atopasa form 1 yake,
form 2 yake, form 3 yake, paform 4 apa ndopatakaona kuti mwana uyu ari kuziva zvaari kuita. Temu yega yega mwana aitopuwa maprize giving pachikoro tichitodaidzwa mapikicha ari mumbo baba acho akatobata nanashe varipo achipuwa maprize giving ekugona pachikoro pamukwasi ende aikatopedzisira ato head boy pamukwasi kusvikira apedza form 4 akabuda ne8 subjects dzake. Tikati inotoita sei mwana abuda akauyu todi ndakasumuka naye sekuru acho vati uyai naye kwarusapi hanzvadzi yangu yakashayika zvayo kwakubva ndaenda naye kwakuinda pasadza guru. Vepasadza guru vakamutambira nemaoko mairi. Mwana akaita zvinhu zvakanaka akabuda ne14 points pasanza guru. Hai amaticha akafara, inesuwo vabereki tikafara. Saka mwana akagara futi zvimazuva asina chikoro chaaenda. Akati ndine mwoyo wangu uri kushuvira kuti ndiende kuyunivhesiti. Mwanangu mari hatina ekuchaenda kuyunivhesiti, matanga aoma, asisina chiro. Todi akati mwana wachandiitira nyasha. Mwana isusu tinopinda 7th day. Mwana anga asingamborovi nenge kumayuth camp. Mwana munhu aiparidza shoko raMwari neminamata asingarovi kuchechi. Saka mwana tachingovimba naye. Nyange ndikasiya mari apo anga asingatori. Nyange anotonditi mama mari yenyu makaiona here yamakaisa pakati. Ndatoishaya kuti ndakaisa pai. Pane mari yenyu iri papa mama. Ndotora ndotoshandisa mari iyi asi ndine ndatoshaya ndakaitsveta pai. Munhu akakura nyange akasamupa kana kuti tora chakati chiri pakati haatori. Anga achimirira kupfuwa. Anga ari mwana akavimbika nanhasi andikati anga kungafa. Anga akavimbika Owen pazvinhu zvake zvose kubva ari mudiki kusvikira apedze chikoro chake. Mwana akati inini ndashaya basa ndoita sei? Ndopa ndakazonzwa akufona mama ndapinda kuchigadi kusotiriko. Mwanangu chishandisa mari iyoyo nemazvo aenda kuchikoro achirara kubasa achifuma achisvika pamba achakotsi ogeza oenda kuchikoro achingodaro kusvikira 4 years dzake dzatowo kutoda kupera. Dzakuda kunopera vasati vanora maexam ndozwa kuti Owen asungirwei. Hanzi pakabiwa pasecurico pakambani paanga achichengeta pakabiwa. Saka naiye akaenda. Ndakakwira bhazi ndikanoona mwana wangu asingagoni kana kufamba, arova makumbo akazvimba. Mwana akazobuda ake anga ari kunze nguva yese yabiswirirwa bailout. Tati chingonaye kusvikira pazuva ranhasi raazonzi atorwa aiswa mujere. Hanzi ari kuchikurubhi. Paudiki hwake kumombe atinambonzwa kuti akarwa. Ndiri kutadza kunyadzokuzvigashira kuti Owen chaiere kuenda mujere nechinhu chaasina kudira. Mwari muripiko? Mwari mimi muri papi Mwari we muri munzwi wemunamato. Muri kunzwawo here matauriro angu Mwari? Muri kundinzwawo here kudekedzere kwandiri kuita Mwari? Ndatambudzika, ndarwadziwa muri eZimbabwe, ndatambudzika, ndagumirwa. Mwana wani mukomana kudai ndoitirwa izvozvi zviri Mwari we zvine yazvo Mwari muri eZimbabwe. Ndashupika, ndagumirwa, pfungwa dzangu hadzisi kumboshanda, dzaomerwa nemwana wangu Owen. Usarase kunamata nyange uri ikoko. Zvatakakudzidzisa kubva pakukuzvara kusvikira nhasi, usarase Mwari. Kana varima vataurire kuti kudenga kuna Mwari, vataurire kuti Jesu achauya kechipiri,
kana auya akachapira akatora vakaita kuda kwake. Ndine chimbo chokuti mwana wangu achaita kuda kwaMwari nekuti akataura anofamba nechokwadi. Mwana wangu anotaura chokwadini, anotaura chokwadi. Mwari haanganyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari haanganyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari haanganyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari haanganyadzisi chokwadi chakanaka. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Usarase Mwari wako. Kuna baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe pamusoro paOwen. Onekwayi pana Owen. Kana mauya ngechipiri kuzotitora musasiye Owen. Nekuti ndinoziva kuti ane chokwadi, vanhu vanomupupurira kana neni vabereki wake ndomupupurira kuti Owen mwana anoteerera, mwana akavimbika, mwana anoziva kwaari kuenda nekwaari kubva. Amen. Ndapedza hangu muri eZimbabwe, mundinamatirewo, ndinamatire ugoni kunamatirawo, ndinamatire go kunamatirawo, ndinamatire go. Ndatambudzika muri eZimbabwe, ndatambudzika maita enyu makanditeerera muri eZimbabwe. Ndinokutendai, Mwari akuitirei nyasha mose muri mukati menyika munoziva Owen nevasingazivi muri eZimbabwe. Ndinokudai zvakadaro, ndinokufarirai maita enyu, ndinotenda hangu. It's new time. This is Owen ndakamusvara. Tibaila. Kana kwakuparadzana zvachese kana tichaonana hazvichazviziva. Ezibukire chifona. Owen ndaguma kupano. Makadiba. Tinani? Murinani ka? Tinani. Alright. Nini ndinonzi Sokostina. Ndizvo ka baba? Tauya. Muchinzwa kuti mwana we Izvozvo. Owen ndaguma kupano. Makadiba. Tinani? Murinani. one munhu mubatsirewo. Pandinokuudza kuti character reference inoshanda. Thank you guys vesabvisa mari. Pandinokuudza kuti character reference inoshanda. Tikuda ngozama kuonesa kune avo kuti pane pamwe pokuti guys zvozvi ndikafonera mukaenda kuchikoro kwevana unotoudzwa kunzi even maripoti kuti mwana wenyu anemusikadzwa, mwana wenyu anombodai, anomborovha, anombotema umwe nemapepa. Panotaurwa zvakawanda wanda. Handiti kana mwana anemusikadzwa. Ndinhingikiri vari kubva kunhingikiri baba nditicha vatatu. Yeah, many Elijah, you've done well, especially asking me about Owen. I was even surprised because Owen is a case of such gravity. Owen, I taught Owen in grade 6 and 7. Zilikuwa za inflation zia zekuti teachers vanga vakuita zvavanoda vatobva tisingatambiri mari. But because of Owen,
ndaidzoka kuchikoro kuti akwanise kunyora was one of my best student. Owen ndakamuziva ari kubva kugrade 1 nekuzomutira grade 6 and 7 was a very humble boy. I can say Owen anga one of the most honest guys in school. But one funny thing, Owen, he grew being very inferior from the background. Yeah, honestness yake netruthfulness yake inogona kuti mukanganise kumunzwisisa. Hakuna chinhu chechokwadi chinovigwa naOwen. Haagoni kuramba chinhu chaakaita. That's what I knew about Owen. But anga in a Christian background. This one is an Adventist institution whereby my values in Christianity from childhood to adulthood kana azosvika 18 kana achibva pano pachikoro chinotambudzisa. Secondary yake yakaita pano Owen. Hatina musi wetinorekodha kuti takaitisa Owen punishment ye-unfaithfulness. Saka this that we hear about him, I may not want to be judgmental, but I think mukamupawo second chance yekuti vanyatsoongorora nyaya yake, it will come out. I fear it can be punished asina zvakaita. Icho kuti zikabva kuti vanhu vese vechabvunza about this vachabatikana zvo. Even myself, because this boy to us akaruma egona kuti shandurira mhuri yavo. Izvi anopiwa izvi kunzi akanga Owen. Anyway, that's what I can say. Asi kana agona kubatsirwa kwaOwen, mubatsirewo. Izvi handifuni kuti akasvika. Right. There are so many people guys in the interviews. Akawandisa vanhu vari kutaura pamusoro paOwen uyu. Hapana wandati ndanzwa so far kana even vakamudzidzisa papi vari kutaura anything chimwe chisiripo. Anoona. But Mwari ngavaite kuda kwavo, Mwari vachazvitaridza. Anoona. So guys, chirisu ngati let's keep on supporting. Let's keep on supporting, guys. Let's keep on supporting. Gatira betisa, guys. Whatever that yaunayo, uri ku Zimbabwe, uri kupi, pane pane EcoCash, pane chi. Anditika ndokumbirawo andisikuona kuverenga zvaunyora ndisinozokunzwisisa. Anditika tikwanise kuti support guys, anditi mwana we akwanise kuwana justice so that the case can be vakwanise kufaila. Thank you Sabina Ndudzo. Vakwanise kuita kuita appeal ku high court kwacho mwana we adzokere futi mukoti. Andika guys, even dollar, just $1, it will go a long way. Andika dollar raunaro iroro, just deposit that dollar ku inbox here. Cash inozi inbox kana EcoCash dollar iroro. Imagine tikati dollar guys pamunhu. Munhu wese obvati dollar pamunhu. Andimona. Inogona kutotibatsira mari iyoyo. Dollar usazvitarisire pasi kuti manje ndingangwanisa here dollar. Nditori right tikutorida dollar iroro. We want that dollar. Tikutorida anditi vasingadi vasina kukwanisa kubhadhara kana kuti vategi vamacelebrity vasingadi kubhadhara is still okay guys. We cannot force people to help other people if they don't want to. And we cannot force people. But thank you Valerie ne 10 US. Chandoziva cheti Mwari havadhakwi. Apa right now zvakuitika guys, we are not fighting against flesh and blood. Zvakuitika apa hatichadyi nenyama neropa zvamajustirity kana kuti zvaprosecutor kana kuti zvemaporisa. We are now fighting against the principalities anditika of this world. Mweya yemuchadenga yatisingaoni ndo yatakurwa nayo. Thank you Lulu Madangs, thank you. Ndo yakurwisa apa. Takurwa nechatisingaoni right now.
We are fighting. So guys, don't forget to also pray for him and the parents as well. Because so let her be there. Vachiona nyaya mwana wavo aburiswe ichifambiswa nyaya iyi mwana we ari kunze. Ndimaona chokwadi chichitsvagwa. But panguva ino I guarantee you guys we are no longer fighting. We are not fighting with people. We are fighting mweya yatisingaoni iri kutorwisawo zvayo. Andimaona kuti mwana we atsikirirwe. Andimaona kujere kune vanhu vakaenda vasina mhosva. Variko vakatoenda vasina mhosva. Ndofunga hanzi kuti madetails akapinwa. The details are pinned declare. Madetails akapinwa payo. Madetails akapinwa up. Madetails akapinwa up. Avari kuti kudiko ava ndisikuvauyisa zvakunyora vanzi kudiko. Kwanzi tanga tichiti tiri kusasport. Kusasport. Guys, foni dzinombonyora zvadzinoda. Foni dzinombonyora zvadzinoda. Kwai sisimeli bidhiti kwamraimeri apa ndabvisa mari ndiri kusapota apa hana kuridza kwakurowa. Hana kuridza kwakurova. Inyaya itambudzai nyora dzokorodza kunyora zvawanyora. Dzokorodza anenge kuti ndakasapota ameno akazodii ameno pane zvaari kutaura like pane pakabvisa barete svika akazodii ameno but ndofunga foni yajamba anomaona foni yajamba anzi kenoni iripo madetails aripo takunda akanzi kunda imelisa vhura apo pari pazasi pane madetails aripo pakabatanidzwa PayPal pakabatanidzwa EcoCash pakabatanidzwa account details. So ngatikandei guys dollar ratinaro saka at the end chatinoita tinozotora screen recording yemari dzese dzamunenge maisa kana muri muaccount then itotora iri screen recording yokandwa pavideo munhu uchitarisa zita rako kuti riripo here kana wakabvisa 5 pounds yako 10 pounds yako that's ndokubatasira tinoita transparent pano animaona painotumirwa paipai then yatumirwa mozopiwa futi screenshot papeji apa kuti muone kuti zvichiwa mari yakabuda pascreen recording yaya iri kutala neuyu yemari yatumirwa. Antimazvona. So yes, thank you very much guys. Saka tukumbira kuti mukande guys. Mari kuti mukande tikwanise kuenderera mberi. Mari kuti mukande mari dollar zvaro dollar tikwanise kupusha paitike or something vakwanise kubatsirika anditimaona vari koko kwavari. Pana ndipa screenshot. Right. Thank you very much. Pana akanda 10 pounds 77. Thank you my love. Thank you. Panayati, we also need to pray for you, my Shakira. Mepo will also try to fight you. Kutimunete. This issue is spiritual. I do agree with you 100%, 1000%. I also need prayers when running here. Zakadai so kachinji ndinotopinda pama fasting papa. Kana ndatoverenga yakafana naidzo dzinozoti ndinotopinda pama fasting. Ndotodawo ma prayers areas wo guys ndichimhanya nenyaya iyi because I will also be ndinenge nditori pa crossfire. Ndinenge nditori pa crossfire inangwa hondo dzenyama hadzidzi animaona dzenyama hadzivhunduki hondo idzi asi dzemweya ndo dzandinenge ndichidawo backup yenyu kumashure uko pakunamata. Thank you very much. Pana isa 20 pounds. Thank you very much my love. Pana isa 20 pounds. Ma screenshot anditokungopiwa. Pana isa 20 pounds zvipo. Thank you very much. Pana isa 15 pounds. Patience, thank you very much. Thank you very much. Right, let's keep on praying guys for them and let's also keep on tikande. Because pachasimuka nepacha vachitanga kuuya vachitaura nyaya dzakasiyana siyana ipapa panachitanga kuti mari dziri kudyiwa panotosimuka zvakawanda kuti unete udai senangu handichanditeswi nevanhu zvikuru sei vanhu zvepasocial media izvi hazvichandinetesi takatoneta navo because tine tichiziva agenda yavo vasati vatomboita tichitoziva kuti vachaya nekona yakadai asi chiripo ndechekuti guys ngatiitei kuti mari yanga yafamba tapa mari kundai ngatiitei kuti tei 1000 at least ite 1000 tozoti tashanda we have worked vanofana kushandisa iyoyo atimaona kuti vaitwe ba up and down ekoti nekudini kuapila zvinoda mari here nai guys kukoti I don't know how the process works. Anzi kuramba rakazita rakabatana iri kuramba rakundai
zita riripo rakanzi Kundai Melissa iro pakabva paiswa account number pakaiswa inbox neecocash number pakaiswa maPayPal details zvese zviripo ipapo zvabatanidzwa pa1 zvese ipapapo anomuona. So Kundai wacho anobva achauya pasi pacomment yako Sara obva aisa. That is say guys, even dollar tapa mari Kundai, how much do we have right now? How much do we have? Yes, vanowana pekutangira 1000 vanowana pekutangira, that's correct. Kana yangoenda kokositoni don't worry, kana yangobuda panhasi chaipo chaipo papa inongobuda ipapa anongoziva kuti ndimari dziri kupinda nedzepanda padza Owen. Saka ndifunga kuti zvingaita kuti reference zvingazoiya kunetsa zvazvo because anoziva kuti paperiod yese pakungoitonyadza Owen handiti. So atite guys, as much as I feel bad, mai vane murume weGoFundMe vakandibatsira, I feel so bad though kuti ndoita kunge ndinotora zvimwe zvinhu zvinouya kumashure ndichivapushira GoFundMe yavo isingafambi, but hey, ndinoenda kushiya kuti ndodini, anomuona, ndinoenda kushiya kuti ndodini, but anyway, it is what it is. So yeah guys, Kundai, how much utave nemari, how much do you have right now? Tapapi I wonder kuti mai nababa vari kudya here, vari kurara here sekuri nambuya vachiziva kuti mwana ari kurubi vasingazivi zvichaitika. Thank you Gogowana TJ, thank you very much Gogowana TJ, thank you very much. Tapa mari nhai Kundai, how much do we have? 667 ndo yatinayo guys, 667. Saka tikuda mari tisvike pa1000, tuchota mari guys 343 ndizvo 343, and guys we can do this. And 343 pounds yasara tisvike pa1000, 343 guys. Hi Bruno mwanangu, how are you? Thank you for coming. Tikuda 340 tisvike pa1000 pounds, saka tiri pa 667 andika 600 chapa 697. Saka sara nemari 300 ndizvo 300 guys, 300 pounds a day guys, 300 pounds. Numbers evocash I missed the other. Iripo dzakapinwa apa nomatemba noro, dzakapinwa apa pane mapipa papapina pane numbers eZimbabwe dzevocash dziripo, dzakapinwa apa dziripo. Thank you Sisiwini, thank you Sisiwini, thank you very much my sister, thank you very much my sister, thank you. Let's get to 1000 guys. 300 yasara chita, we can do it. 300 left, we can do it. 333 pounds yasara and we can do it. And yeah, mathematicians garai comment section imo muchidibatsira. And guys, 333 pounds, 303 pounds yasara. Thank you. 303 pounds yasara and 20 guys, and 20 we can do it guys. Isai dollar iroro tukutorida. Dollar iroro tukutorida. Ngatisei dollar iroro kuti tikwanise kubatsira Owen yabude ipaitwa apili. And guys, advocate atobata mapepa acho. Advocates apula mafiles vakabata. So tikuda kuti tichimhanye kana zvaigona tikatoita nhasi mangwana makuseni vanofuma chitodzifambira because pasagwa 4 days. Ndine zuro pakataura pasara 4 days kuti vakwanise kuita appeal kwa High Court. 4 days left kuti vakwanise kuita appeal pa High Court. And so and guys, and 20 guys, and 20 guys. Katika guys, dollar chairo dollar and noisa $20, $10, $5, 5 cents, 50 rand yaunayo and 20 guys. Vari kuZimbabwe $1 $10 iyo aunayo apane ecocash iripo. Ngatikandei guys, and 20 guys, and 20 guys. Tungoda 303 pounds. 303 pounds. Thank you Terry. Thank you Tendai and Terry vaisa. So Tendai aita 10. Terry another amount. Saka tisikuzoa tasagwa nema tukutsvaga mari. Ngatingoti aisa 10 pounds maybe tukutsvaga 280. Right? 280 guys. 280 and guys. 280 and guys. Takazvimirira tega we can do it and pasina kana vambopindira macelebs acho kana kuti it's fine and tozviita we can do it. And guys, and 20 tirikuda only 280 and guys 280 ndo yasabtisvike pa1000 and guys and 20 guys and 280 tisvike pa1000 and kuPayPal kwani 65 right. Tirikuda 280 iyoyo and guys 280 iyoyo and I've paid 20 plus 10 into the account, 20 plus 10, 30 pounds. Saka 280
minus 30 250 kuda 250 guys tava sagwani 250 ande ndiyanga tikandirawo ka 50 250 guys to go 250 to go ndiyanga tikandirawo kasvika 50 guys 250 to go 250 to go veecocache ndivo varidzi 10 pounds right 240 to go ndo varidzi chazomufonera tinzwe kana tapedza panapa kuti awana mari right 240 to go 240 to go mwari vakuitire zvakanaka guys god bless you mwari vakuchengetei guys gore ra2025 munge muri bandidapa 747 zviri kumbofamba seko kundai 747 200 tasara nemari anzi USD $10 to Messi. Thank you, Bruno. The $10 awaisa. Thank you, Bruno. Thank you very much, Bruno. Melissa, nikikiri. Paiswa $10. Pakaswa futi $10. Saka tichabvunza veko cash kuti vawana mari. Saka ngatimbopedza iyi. 253 ande guys. 253 ande guys. 253 ande tuone guys. Ande tuone. Vana mati ma prayer warriors mutisa futi mwana uyu munamato. Anditika apa ngapana matwe apa. Takuda kuti mwari vatadza simba ravo apa ngapana matwe chibvisa futi tumasensi kuchina matwa zvakare anditika andei guys andei tuone guys tatosvika guys 200 and said thank you Tari 50 pounds yaiswa ku PayPal god bless you mwari vakuchengete 2026 mwari vakuzarurirei madoo 10 euro PayPal thank you happy more god bless you manje ndichagozati apapi guys hanzi ndaisa amutaurai amount izive kuti tiri kufamba baba yava ndangodedzera ndichazive manje tiri papi hatimaona right ngatingoti tasangwa chii Tari aisa 50 pounds saka taapa mari Tari Martin oh wow let me pin this manje ndikaipina ndobvisa thank you bamnini vangu Tari Martin thank you namaita naka thank you very much god bless you guys god bless you I really appreciate mwari vakuitirai zvakanaka mwari varamba chikusimudzirai pane munhu angatomborasa muromo pana dzasana mbaona achibatsira ndikati vanobatsira majimiya ino andimaona mwari vakuitirai zvakanaka thank you very much the celebs maceleb edu ekuzimbabwe at least Tari Martin guys mangwana vakauya vaine problem who come through as dance tinotopindirawo because mataridza humanity hazvida kuti munayo but iyi haisi nyaya yedu inyaya yemwana watiri kufila there's injustice so we need kuti malawyers avepo tikwanise kuvhura case to reopen again so thank you very much kuti tiri kufaila zvakare appeal kuhigh court and it has to be done this week thank you very much thank you Tari Martin thank you God. Guys let's go and add numbers futi ikoko. Thank you very much Tari Martin. I can't say andigona kutenda angu but God knows my heart right now kuti ndakavhurika zvekudaro mwari wakuitai zvakanaka right saka truti Terry Gotwe aisa 10 pounds thank you Terry Gotwe saka tasvika ngatingoti takuda chi guys how much are we looking for 200 I think 200 guys 200 thank you Nomatemba aisa $20 yake saka tikuda 180 to go to 180 to go atikuita GoFund because GoFund chanonoka vasagwa 4 days dzavasana dzokuti vaapile saka GoFund inotora time chero kuzoiapply inotora nguva saka takuita zvekechi thank you 10 pounds Tembi Fuyane tiri kuda tasaligwa ne1 10 plus 10 saka tiri kuda 1 tuna mari guys 170 ndizvo 180 poshi iyo yakapinwapo iyo 180 bank account yakapinwapo yakundai iyo yakakipinapo saka tiripa 180 guys 180 tikuda 180 ndoyasara tisvike pa 1000 pounds 180 guys and tione guys 180 we can do it 180 we can do it 180 and guys we can do it 180 180 ndoyasara hande guys 180 ndoyasara 180 ndoyasara hande tione hanzi 180 ndoyasara 180 ndoyasara hande tione guys 180 ndoyasara yes PayPal ndeyaletu account details ndeyakundai right and ma admins so they work bata kuvozvitauridzana zvinhu vachikanda pamwe chete right hande tione guys 180 to go guys 180 to go wadzanai uyo samutenge zvako hafi akaona peji rino chero zvikadini unless yatouya mheno nemamaaccounts asingazivi maybe yakari personal account yake uye afi akauya panapa no ways we are trying
No ways. Anyway, and they 20 guys, let's go, guys. Let's go, guys. And they 180, guys. May your pockets never run dry, guys. And they 180 left, guys. 180 left, 180 left, 180 left. 180 left, 180 left, 180 left. And they 20 guys, say 10 pounds, 20 pounds, dollar. And they tell dollar, euro. And they 20 guys, 180, 180. That what is the account number? Iripo Pamela, South Iripo Pamela, South Go, it only put account number, Charisa Foot Iripo. And they guys, 180, Doya Sarah, 180, Doya Sarah, guys, 180, and they told 180, they are Owen, yeah, could invite to Owen or Kusumbo, Manoku University. 180, 5 pounds, but thank you, Kenesia, Tasangwane, 175, 175, Doya Sarah. 175 there took chaga. Price for 5 Takatakuda 170 straight because Panama is 5 pounds. 170 straight, guys. 170 straight. 170 straight. Doya Sarah, guys. And they come on, guys. At Chaneti 170 Sarah. 170 Sarah pregnancy. Bombila is I know what I'm doing. Bombila is also 170 guys. Sarah and they 170 Doya Sarah. 170 Doya Sarah. 170 Doya Sarah. And they told me, guys, let's go. 170. Married Gudiwa, yeah, it's 5,000, Philip, but Nasi took it at least per 1,000 to tell the Ipaputiana Takada. And they 20, guys, and they 20, 170. Thank you, Ivy. Tukuda 160. 160 to go, guys. 160 to go. 160 to go, guys. 160 to go. 160 to go, guys. 160 to go. We are almost there, guys. Whatever. Thank you, KKC. Kylie. Thank you, Kylie. The 20. So that's 170. So 150 to go. 150 to go. 150 to go, guys. 150 to go. And they told 150 to go. Waisa Marie progress. 150 to go. 150 to go, and they told 150 to go, 150 to go, 150 to go, 150. Thank you, Sipo. 140 to go. Price for 10 pounds. 140 to go. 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 140 to go, and they told 140 to go. Letu. Yes. Kuna muna akamba 100 ku PayPal. Dollars. 100 izvezvi kwapinda 100 chii dollars. Saka asitemba goribo here yakadzana Mamira nditarise anoti hope kadenge yes. 2. God bless you, Hope. Thank you, Mbinka. I love you so much, Hope. I wish to see you, Hope. I love you. I always see you supporting people, right? So, chirega ndingoverenga mazita ese vanhu vaisa sofa pachinzwi kwapalife so that vanonzwa mazita avo. Ora ndachitozi the screen recording mozoposta, but it's fine kuti vamwe vanenge vabva vavai. Also the screen recording mozoposta. Pana wekutanga akaisa 20 akaisa 21 akaisa nezuro akati handidutarwa zita rangu saka ndi-anonymous akaisa 21 and then kuna Jacqueline Sitole aisa 20 pounds koita Miriam Misha aisa 5.49 koita Sharon Hunt aisa 10.97 koita Happy Mom Gauri aisa 10 euro koita Lulama Madangala aisa 82 cents koita Seneziwe Mtongana aisa $10 €10.89 koita Ompichi Rekeni aisa €10.97 kozoita Hope Story Kadenge apa aisa €102.80 ndo vanhu vari kuPayPal kwangu so far. Right. Thank you very much and may God bless you guys. Thank you very much. Right. And tione guys saka tasvika iri pa1000 tinogona ngoita 1.2 hamuzvioni because vanhu vanenge vachiri kuda kubvisa timboiwedzera ka200 pamusoro ite 1.2 waisa mari Alice paiswa 10 pounds pa 200 extra yatakuda saka tiri kuda 190 Alice waita mari paiswa 10 pounds saka tiri kuda 190 yai 10 pounds yaiswa izvozvi saka tiri pa 190 handei guys kuti tatopinda 1000 ravapo
Bruno aisa 80. Oh, Bruno aisa imwe $80, guys. Aisa imwe $50. Aisa mari Bruno, guys. That's really confused. Ndiri kuti 200 more ati. Saka patakaiswa $10. Antika paiswa $10. Bruno awedzera 80. Saka paita 90. Saka tiri kuda 110. 110, guys, we can do it 100. 110, we can do it 100. 110, tite 1,200. 110, 110, 110, 110, 110, 110, 120, guys, 110. Vakakunyanya kuziva kukomesa chibombira izvozvo. Vanonyanya kuziva kuti yekusabva kusati ibombira I know what I'm doing. Chibombira izvozvo, please. Stop it. 120, guys, 120, guys. 120, 120. Ndoyata kuda 120 chete. 120. Thank you, Alice Piri. 110. Ndoyata kuda aisa £10. Saka takuda 110. 110. Thank you very much, Bruno. Mwara kuitira zvakanaka, guys. Let's go and support Bruno Furnitures, guys. Bruno to the world. Takaenda. Bruno to the world. Takaenda. Right. Thank you very much, guys. Saka 110. Joya Sara, guys. 110. And 110. 110. Joya Sara. 110. Joya Sara. 110. Joya Sara. Freedom. Chimbomira izvozvo. Freedom. Please hold on. Chimbomira izvozvo. 110. Bruno amboisa imwe yekutanga kazoisa imwe kumashure. Saka yes ari kuikaunda to 130. Antika ari kuikaunda to 130. 110, guys. Hande guys. 120, guys. 120, guys. 120, guys. £10, £20, $50, $100. And Bruno to the world, guys. 120, guys. 120. Tikuzviona lichiseya. By the way, guys, ndine maziso. Chimbomira izvozvo ndikuzviona. 110, guys. 120, guys. 120. Remember, mari yatikuda panapa is 5,000. Mari yatikuda it's 5,000. Saka chimbomira kuti aisa yakadai tikuzviziya. Saka we know mari yatikuda it's 5,000. But tatangira pa 1,000.2. Saka chimbomira ipapo. Right, hande guys, 110 ndo yatikuda. 110 ndo yatikuda. 110 ndo yatikuda. Hande guys, 110. Anati ndenda ngatikandira waka 10 tisarere 100, guys. Angatikandira waka 10 tisarere 100 ndiyani. Angatikandira waka 10 tisarere ka 100 ndiyani. Ka 10 tingozata ne 100 outstanding ndiyani. Angatikandira waka 10 tuzata ne ngikiri. Right, could I please check cause Faith kuti akanda something? Can you please check? Send $3. Hey, 110 sapasa 107. 107 ndo yasara. 107 ndo yasara. 107 ndo yasara. Hande guys, 107 ndo yasara. 107 ndo yasara. Hande guys, 107 ndo yasara. 107 ndina ngatikandira ka $7 aka guys, ka £7 aka. Akatikandira ka £7 ndiyani kunze. Akatikandira ka £7 ndiyani. Ka £7. Akatikandira ka £7 zvako ndiyani. Ka £7. Thank you, $20 eco cash. Saka tasaka $90, guys. No, $80. $80 because kwaiswa ka $20. Saka tasaka $80, guys. Hande, we can do it. 80 to go. Hande guys, 80 to go. We can do this. Hande guys, Kanda chichi. Saka pa 80 chichela kanda 10. Tasara ne $70. Icho. $70, guys. $70 to go. $70 to go. $70 to go, guys. And it was $70 to go. 70 pounds or dollars, whatever it is, to go. And it was $70 to go. And it was, guys, $70 to go. You can check your WhatsApp. Okay. Right. Paiswa £10 kuna kundari saka tukuda $60 to go. 60 pounds. Thank you, Nove. $60 to go. 60 pounds to go. Go wana Isaiah isa 10 pounds. 50 to go. 50 to go. Tasana $50, guys. 50 to go. And it won 50 to go. 50 to go. 50 pounds doya Sarah Chichi. 50 to go. $50 doya Sarah. Hande. 50 doya Sarah. 50. Thank you, Pamela. Takuda 40. Pamela is a 10. Takuda 40. Takuda 40. 40 to go. 40 to go. Diana Katipa 40.
40 to go. Thank you, Veronica. 30 to go. 30 to go. Veronica is at 10. 30 to go. And 30 to go. Tambuza aisa for manje maranzi kunonetsa kuti ndivereke maranzi echaitwa atachavere ngwani maranzi because maranzi udakawanza still andika saka let's go 30 pounds to go paiswa 5 pounds 25 pounds to go 25 pounds to go 25 pounds to go guys 25 pounds to go 25 pounds to go 25 pounds to go ndopatasa 25 pounds to go 25 pounds to go ndomare tukuda 25 pounds. Aha. Takuda 5 pounds. Thank you, Mary. Mary is at 20 pounds. Kwasana 5 pounds. Then I got this 5 no 10. I got this 10 pounds there. 10 pounds chat. Just to go to achieve 1.2. Then the same sekunze. 10 pounds. 10 pounds. Anzi maranzi mangani maranzi kuma 15. I don't know. 10 pounds chat guys to complete 1.2. Plus 10 pounds. Thank you, Lizzie. So, guys, we have managed to raise about 1,200 pounds. Antika, ndakungoisa yese, vaisa $1 chido, saka mama extras na maverek, because I wanted to read this money in pounds. So, unpinned. So it's 1,200 pounds altogether. Maria ma raise up, papatatanga kukupema. In 20 minutes, I was checking the time. That's why I made 20, that's why I made 10. Sakata 12, that's why I made 5, Sakata 135 to 1,235. 1,235. Doya iskwa 1,000 general tukumpro 500 rands general tukumpro 500 rands general Shelton tinya imari ya Owen tukuda kuta appeal kesi yake tukumpro 500 rands right now. Kwasara tabepa 200 mawenzera taba 235 no 1,235 pounds ndo patani 1,235 pounds saka ngatichingosvika ipapo pa 200 pa 1,250 kana pa 1,300 guys 1,300 tichingosvika andika saka tiri pa 235 saka tikuda 65 pounds andika 65 pounds guys 65 pounds ndo yatakungoda 65 pounds chete tota 1.3 65 pounds toita 1.3 65 pounds toita 1.3 imbomira netukubereka mazita imbo takatawana mari imbomira kubereka mazita imbo pedza panapa toda tisvike pa 1.3 saka 65 pounds guys 65 pounds let's go toita 1.3 65 pounds toita 1.3 handei guys 65 pounds then akatikandira guys can we have the SA details arikunetsa maasset tina so far handi ndokupai 500 right saka 500 rands imari guys paiswa $20 saka tasara ni mari letu from chiti mari 1,235 right papa chida mari guys na papa chida mari guys te papa chida mari chambu 400 general 500 ya 900 tapa mari guys paruda mari guys madivine kwese David we makava here timu say no man adivine kwese muri kupi nine adivine kwese vanaruda kuisa mari tise mari vanaruda kuisa mari guys team adivine kwese where are you team say where are you paruda mari 65 pounds right Tukuda 65 pounds. 65 pounds. Team admin, please say no budikire. Team admin, say please budikirai. Budikirai, please, with your details. Please, team say. Hey. Team admin, say to go to budikire. Atina, whenever admin could say Atina. Admin, say Murico, Muko. You are the same. Team, we say, are you there? Are we in the kiss? Shades of a fundamental funds of education. This is Mira, guys. My next good ever wonder. Sometimes I know what I'm doing. And my next good is 5,000. All in all. I'm going to tag on the upper. But Team SA, so, Mama. But why could SA group, please, who they admin away? And they guys, and they told me, guys, and they told 65 pounds and took that 65 pounds. Chimira had been able to say,
Team madmin tine madmin de ku SA guys kazatina. We are vari kubasa but vese vari kubasa here. Vamwe vanenge vari kubasa. Ko vamwe vese vari kubasa here. Ya pakaipa. Ya pakaipa team SA pakaipa. Pakaipa chaipo. Pakaipa. Vanoita kutsvaga kutesa kupi mari vanhu havasi kubatika. Shumbrens tikukumisa madetails misa madetails mucomment section vanhu vabvise mari yemwana uyu. Isai madetails ako mucomment section vanhu vaise mari. Team SA inoda kuisa mari. Can you please put your details in the comment section? Isai madetails enyu parikuiswa mari yecomment section right. Pana pakanzi Shumbrens builds up. Arikuisa madetails eSA moisa ikoko. Andika moisa ikoko right. 65 pounds to go. And hey guys. Team SA Shumbrens ari no comment section umo. Saka delay na yakuisa ipapa. Arikuisa ipapa. Otherwise it's not to replace I fast. Right. 65 pounds to go guys. 65 pounds to go. Maranzi sai poko tuzongodoti kweta maranzi mangani pamwe chete because randi riri pasi zvakanyanyisa. Tuzongoibatadza tonochaita mari. Anoona. Hanzi up me. Ingoisa ma details Shumbrens vanhu vakande mari. Ingoisa ma details vanhu vakande mari. Right. So kuti up me havazouyi kwasa kwakwa. Isa ma details right now vachine jinja vakande mu account mako. Andimona. Right. And hey guys, 20 guys. And 65 pounds to go. 65 pounds to go, guys. 65 pounds to go. 65 pounds to go, guys. 65 pounds to go. 65 pounds to go. And hey guys, 65 pounds. Thank you, Julie. So I took that 55 pounds to go. Price for 10 pounds. So I took that 55 pounds to go. Then I can 5 pounds up, guys. I said 10 pounds. So I took that 45 pounds to go. Thank you, more blessing. 45 to go. 45 to go. 45 to go. Team SA mucha mastai yenyu message yazokuverenga ipanapa. Contribute ku SA ikoko kuti yazoverenga mastai yenyu nemari dzenyu panapa kana yazobatanidzwa isa ikoko. Right. Ndakanga ndati mari. Ndati mari nene 25. Ndati mari 25 to go. 25 to go and it was 25 to go. 25 pounds to go. 25 pounds to go, guys. 25 pounds to go and it was Muna nangoti ndosa 25 pounds to manage at 1.3. 25 pounds to manage at 1.3. 25 pounds, guys. 25 pounds to the data 1.3. And it's SAI, but details up, but details are SAI. But details the SAI rapper, but details the SAI can't do. The SAI can't 45 very anyway, as be so bad. 35. 35 anyway, as a penny at fiscal. 45. All right. 45 to go, guys. And 20, guys. 45 to go. 45 to go. And 20. 45 to go. 45 to go, guys. 45 to go. And 20. 45 to go. 45 to go. And 20, guys. 45 to go. 45 to go. 45 to go, guys. 45 to go. 45 pounds to go. 45 and 20, guys. 10 pounds, 5 pounds. 45 to go. 45 to go. And 20. 45 to go. 45 to go, guys. 45 to go. And hey, guys, 45 to that's at 1.3. Bagam 1.3 pounds. 45, guys. Dokumbiro 45 pounds. Dokumbiro 45 pounds, guys. Dokumbiro 45 pounds, chat. 45 pounds. And Dokumbira Tibeta Kwanisa 1,300. 45 pounds to go. PayPal yaka pinwa sakile. Sasa paka pinwa pane PayPal. Paka pinwa. 45 to go. 45 to go, guys. 45 to go and it was 45 to go. 45 to go, guys. 45 pounds to go. 45 to go. 45 pounds to go, guys. And it was thank you, PC. 35 to go. That's for 10 pounds. 35 to go. And it was 35 to go. 35 to go, guys. 35 pounds to go. 35 pounds to go. That's not going to 35 to go. And they guys, and they told 35 to go. And they 35 was a no, I don't have a revolt. Me, Marie Chris Materials. 35 to go, guys. 35 to go. 35 to go. 35 to go, guys. 35 pounds to go. 35 pounds to go. 35 pounds to go. And they guys, 35 pounds to go. 35 pounds to go. Let's go, guys. We can do it. Let's do it. We can do it, guys. 35 pounds to go. Only 35 pounds to go. Then I got 35, guys, and then to Manapinda 35 to go.
35 to go. 35 to go. And they told the guys. 35 to go. Right. 35 to go. Right. Paneva, you said 10 pounds. So I said, but 25. Thank you, Miss Swords. Thank you, 10 pounds. 25 pounds to go. 25 pounds to go. 25 pounds to go. 25 pounds to go. 25. I send 100 rand. I said my pin in it. Let me forward that. Thank you very much, my sister. I can go forward that. Admin watch. 25 to go, guys. 25 to go. 25 to go, guys. 25 to go. 25 to go. 25 to go, guys. No kumbira 25 pounds, guys. No banda pays as us. 25 to go, guys. Kested iripo. Shekese na disi. Pane jogo eko keshere. Rayline Diaries. Thank you. How much did you put? Rayline Diaries. Thank you. To what 25 pounds. Do you understand, guys? To complete 1.2. And this Marima is in less than 40 minutes. In less than 40 minutes. Maisa Marish in less than 40 minutes. 10 pounds. Thank you, Mary Tembo, guys. Ntungu dakuda 15 pounds. Thank you, Mary Tembo. Dakuda 15 pounds. 15 pounds, then I'm off your back. 15 pounds, then I'm off your back, guys. 15 pounds, and I'm off your back. 15 pounds, guys. Tukuda 15 pounds, and I'm off your back. Just 15 pounds, guys. 15 pounds. Then do Badasu Duruka. 15 pounds. Thank you, Aisa 100 rand you. Thank you. Eko catch number yaka ilipo hapa paka pino pane number eko catch ilipo hapa. Number eko catch ilipo pa sapa yaka pino paka pino ama number sapane eko catch kumbeli eko Zimbabwe ilipo. Pane eko catch eko Zimbabwe ilipo hapa. Ilipo. Guys, just 15. Thank you, 100 rands. Thank you, 100 rands. They will tell us. Wacha tuuza madimilika na Maria unga na yese. Inenge ya kwana Maria, peso Maria. Right. 15 years kwa 1,300 pounds in less than 45 minutes. 1,300 pounds, guys. Register my love nema likes. Jenny Avatar who is 15 pounds. Pamsoro pay 1,300. Sata Taita 1,315 pounds. 1,000 Jenati Janu for Isa ati achaisa 15 pounds ato pledge. Sata Tungo Ivereka. Sata Ita 1,315 pounds. Ndoya Taita yoyo. The only celebs wa we are ditari na Martin na Bruno. Do vega ba we are contributor. Bruno na Tarina Martin. Do vega ba we are contributors. And we will make sure that so behind whatever chavane bachiso dawo kumberi ko mangwana wakanzidambutiko we are there kutimire now. Murukuona nti guys kunonzi izadla siyagezana. Inonzi kwai chindiro chinoenda kunobva chimwe. Anditika yes. Thank you very much, guys. Regarding Bonzokuna admin letu taura ako first one. And I'll give 10 pounds. Saka tarene 1,325. Both we are 10 pounds foot. So it's gonna be 1,325. Taura ako letu. Okay. All right. Just a quick one. Salma Peter. Naona mama kuita confusion mu comment section medu. Yeah, PayPal. So arikutaura asikundai arikutaura ndigugu ndinga ndine PayPal yakachiswa jimcaesar@yahoo.co.uk. So I'm just going to quickly read the names. Kana ukanzwa zita rako usina kudaidzwa waisa pa Jim Caesar, then please cross check kuti manyora address chaiyo here. So there was one akaisa anonymous akaisa nezuro akaisa 21 euros, and then today list ranhasi ndeiri. Hangapana Jacqueline Stole aisa 20 pounds. Miriam Mija aisa for 549 euro. Sharon Hunt aisa 1097 euros. Happy Mo Mugauri aisa 10 euros. Lula Mamandangala aisa 82 cents. Seneziwe Mtongana aisa 10 euro 89. Ompishi Rekeni aisa 1097 euros. Hope Stole Kadenge aisa 102 euros 80 cents. Memory Michelle Kuche ainaonya tsopera ku Migrasini Mertebe aisa 549 euros. Lizzie Mupfururi aisa 20 euros. Guguletu Dube aisa 10 euros 50. Sean Katesi aisa 10 euros 97. Heza Machemedze aisa 549.
Laina Mukoroverwa aisa 822 euros and Nancy Mangami aisa 10 pounds. So anenga sanzwa zita rake apa aisa pa address ye Jim Caesar. Please cross check kuti manyora address chaiyo here. And then ndaona Tari and Martin futi vati vaisa ku PayPal. Kwangu hakuna unless kana vaisa kwa Kunda yanga ine PayPal here apa. Kunda hana PayPal hapo. Vaisa kupi? Okay. So Tari and Martin aisati yasvika handina 50 yasvika kuno. So maybe vakadasa futi kudaidzwa maisa pa Jim Caesar. Kundai havana kuti vambopinda PayPal here. Janda ari kutaisa 15 but aisa PayPal yaKundai manje kwete yako. Saka kune PayPal yaKundai 15 yaisa PayPal kwaKundai. Right. Saka dzaisa kuna Martin guys tinzoti 50 yapinda kupi. Tinzoti 15 yapinda kupi 50 yavaisa yapinda ipi. Edzaita kuna Martin kumbe ndaiona nyangwe nene asi uya kuti hakuna tingatizofarira isati yapinda handi mwana pamwe vaisa kuronga andisi vagadzirise nguva iripo vatitaisa Mary ari kuti sarangu hapana hanzi Mary muzovoreva rataugwa pano rataugwa Mary muzovoreva rakanzi Mary muzovoreva apana pana Miriam Misha right waisa pa address guys check address guys check your address first check address tani marasa vantseza rasika check address munenge mune mascreenshot yenyu check address andina norinda isa PayPal yaKundai notina isa kwaKundai ko uya isa kupi Mary waisa kupi Taurai kwa maisa PayPal yani. Wifanya PayPal ya letu. Ndio yateteka address. Asa mwe wagara ile ya Kundai kudara. Pamwesa kwa Kundai maisa kupi kwacho. Maisa kupi. Kundai please confirm tasa PayPal kwako Kundai. Tasa PayPal kwako. Noto mwe wagara wale mpa PayPal tioza. Akwa ngodara waisa kwa uli. Kundai can you please check your PayPal? Check your PayPal. Right, South Africa, oilipisa website South Africa, vapisa ma 200 tavo, ma 100 tavo, zviri kutoendeka zvakadaro. Thank you very much. Zviri kutoendeka zvakadaro. Ndimori mwiwe ushu, aisa 200 rand yake. Hanzi 8B per call, all right. Alright, bila kutesa gaya uye. Right. Hello. Yes, Kundai. Kupepa kune mari dzapinda yako. Tiverengero master. So, again tiverenge pane Memory Mutesha aisa 10 pounds 77. Christine Nyamunduru 10. Noreen Stole 1796. Faith Chuma 921. Sisi Mama Dog 2873. Stembile 10. Josephine 10. Sissy Jane, Raisa 1426. And then Yehu Bank. To PayPal first. All right. And then Sissy Cordelia, vakuti vaisa kumkuru ya Berita. $12. Vaisa kumkuru ya Berita. Guys, just on screen recording please just do screen recording and we will post it. I told that screen recording because EcoBank akawandisa. EcoBank magara message screen recording. But pane asina baba start go PayPal. Pane asina kuzostara ke. Memory Mutesha. Mira Kundai. Jedede chidu. Yakanyogwa pa PayPal irap. Yakanyogwa PayPal tore papo. Right? Endera kobe. I'm going to repeat the names again. PayPal. Memory Mutesha. Christine Nyamunduru, Noreen Sitole, Faith Chuma, Dorcas Grown World, Stembile Matanga, Josephine Musonza, Jane Go. Saka pana kwa 50 kwa zana mati. Saka vaise epita na mati. Maybe I sat here pinda. Ini nditoro sismeli pa Maria sismeki ya yandisi. Pane Maria ndaka isa pa Maria wo because yange sat here buda ku PayPal kwangu. So ichiri pa hold. So I don't know to manasho ndoti refund iriwo baba so nditorera back because inda ndaka ikava. Uongoka cover. Yeah.
imari yakangonzi pending pane yayolanda ndawana akaisa 1697 kwainonzi pending chinenge chaitika amheno yakangonzi pending ndofunga vanga vakaisa kana kuti zvekuti vange vatenga something because it's saying tracking here kusvika chinhu chacho like wadi kubata vanhu ava vaningirire vaone kuti panoitwa sei vaudze inogona kudzokwa pe kwavari pokudzosera futi alright vabati kana nemasta avo right tikandidadzire kuendawo basi right right tarina matini mari yavo haisi kuverengwa haina payareflector so far tarina matini mari yavo haisati yareflector so far saka handizivi kuti vanobatika papi haisati yareflector mari yavo yatarina matini ngavauye tarina matini maisa papi mari haisi kureflector haiko kumaboth papers tarina matini haisati mari yenyu yamatini haisa 50 haisati yaonekera so madetails epepa akapinwa apo akanzi kugumisisa akapinwa apo pakapinwa apo akapinwa apo tarina matini maisa kupi dei vachiuya bhozi anogona kuisa kusiriko mari iyoyo dei vachiuya vataura kuti mari yacho taisa pakati bhozi vangotaisa 50 pounds but iri kushayikwa mari saka hatichazivi kuti inenge yazofamba sei yaiwa bruna aisa kuzimbabwe tichabvunza vekuzimbabwe aisa kuzimbabwe kuecocash kuhama dzacho straight sibongile kumalo letu anzike naye chiwite yes I think sibongile ipaletu receipt yako kana isati yasvika kuna sibongile kumalo kuti aisa mari kwauri letu PayPal nameru yakutaisa kuna gukumsiza saka pamwe isati yapinda yapitopinda here zvinonetsa batai letu alright hatizoti vacho nanga makamuta sorry okay vari kuti still ari kungotaura kuti haisati asa haina kuverekwa zita rake that means undamona mochiti uyaikusaidi vanenge true guys kana pane imwe yapinda izvezvi mira ndione kuti ndeyani mary muzivo reva ari kuti haisati yapinda hakuna papinda yalizi nkobwe izvezvi saka cheka namary kuti what's happening check with Mary kuti what's happening guys munhu Mary cancel uche recent cancel uche recent right maita ndiwana chatwa senda 14 pounds 49 kuna Betty thank you maita ndiwana she thank you very much hanzi muklike pakanzi friends and family not pakanzi goods animaona boss pamwenda ku hold mukaenda mukapitsa pakanzi goods ngemutenga zvinhu mamwe mapenga anoramba kuti vatanga verified because of mascams saka lechitaura navo makuverekerwa mazita avo please guys uyai kuinbox kwangu letu iyoyi account iyoyi uyai painbox toona mesi dzacho tironde mari yedu kana zvichiita vakansele voita recent woita recent pamwe nenge iri pahold profile picture yangu ineni ndakabata mwana so ndo profile picture yangu but kana ukangoshandisa email address yangu iyoyo mari haimboende kune mumwe munhu because I'm the only one who has that email address right so yeah anything to say pane chimwe ndataura here letu ndagara panaiwa ndapedza thank you sis Nelly for all right sure bye right saka guys ka handizoti ndokutendai sei Liz Kobo ndiwe kayabva saka guys thank you for 1335 1335 guys chimbozvisiraiwo malove nemalikes guys munodadisa so mwari vakuitirei zvakanaka guys mupinde muna December zvakanaka igopera mugopinda muna January zvakanaka mugoona January mwari vakaubva govhurira masuo mugofamba muna January
andika mugofamba muna January mugofamba muna January mugofamba muna February mugofamba muna March mugofamba muna April mugono ripedza futi 2026 kuti dhagu andika Mwari vachikuchengeta vachikuitira zvakanaka tigozobuda futi pakuti gomina tiwenze Mwari vawedzere makore iye kurarama nokuti you have been a blessing to other people. You are now going to be a blessing to this child mwana uyu ari mujere andika watikuda kuti tironge kuti abude andimaona you are going to be a blessing achibuda ndofunga benda but you have to say everything God is listening and Mwari vari kunzwa andimaona right regai tinde ku Eco Cash tinze kuti ku Eco Cash uku zvakamira sei tinze kuti ku Eco Cash zvakamira sei £40 yatumirwa 40 pounds yatumirwa that's Spechi. Thank you very much Spechi. Thank you, God bless you. Thank you. I am Alit Kama zakupindeko zvino izvi. Thank you very much, God bless you. Thank you my sister. Night number ya Messi haichapindi iringoti calling guys. Iringoti calling. Pane here ane number kuZimbabwe auye apa atifonere vauye direct. Avaudze direct kuti vauye direct. Maleti Kamazi, you are still allowed to remember mchibvisa. Maleti Kamazi. Muchiri mukuru iripa papa you are still allowed to mubvisa kana mchida. Because maleti kuda yakawanda guys, tangoti nhasi tangotagetawo 1300. Tozo we have food tutageta zveme 1300. Tichingoenda takadaro kusvika mari yakwana, we can do it. Tinozvigona, tinozviita. Zvinoita. Mary Gugu's address yakapinwa hapo hiyo. Yakanzi Gugumsiza yakapina hapo. Cheka pakapinwa pazasi hapo. Pane email address ipapo. Mina ndingotira kufona direct ndione kuti anga ndingobhasa hapo. Anga ndairi miss. The subscriber you have dialed is on another call. Is on another call? Okay. PayPal yakapinwa hapo timeline. The subscriber you have dialed is on another call. Hello, this man. Hello, uya ku WhatsApp kadia, uya ku WhatsApp. Right. Hands ku SA kwa 730. Po Shubret bata general. Bata general vakupe 500. Vati vani 500. Bata general vakupe 500. Bata general vati vakupe 500. Murukisa pa PayPal beba euro ku PayPal. Bata general vakupe 500. Bata general vakupe 500. Vati vakuisa 500. Sisimele. Yes, dear. Tokumbira kuziva kuti mari yama receiver imari kuningikiri ku Eco Cash. Ku Eco Cash, let me check because pagara parne imwe yanga irimo, but so far including yanga irimo. Aiwa unota hello? Taura yaifana sere yanga irimo. So far yanga irimo ndapa 101 pa Eco Cash. But pagara mama gara muri imwe yanga irimo. Mari. Let me confirm. Ainga ichi 101 aswiti. Kuko inbox yacho. Ndiyo Eco Cash no inbox. Then kana imwe yapinda iri kuti ine world limit is $53. $53. Azviti because pane munhu abhadhira $130 ari one. Aisati yasvika manje. Maybe network yekunoka isati yasvika. Because Bruno aisati iziti Eco Cash kana kuti aisa inbox ameno kune chi majezo ari pane chi de Eco Cash. Eco Cash inoita futi inbox ndatojoina. Pane munhu aisa Bruno aisa ega akazvimirira aisa 130. Aisati yasvika iyo ndotofunga kuti inetwork. Maybe ndogona ta screenshot iko zvinonikiriki like amount aripo. Tipe screenshot tione.
tipe mazita evanhu vakanda mari bandi panobusa mazita tipe mazita tarina bati nasata zoti vaisa kupi vaisa kupepawo hatizoti kupepawo kupi because haisi kuapia haisi kuapia like 100 something yamukutaura yaiswa aisa Bruno tipe ndikiri ati aisa tipe inonzi tipe mazita verenga mazita timeline mapaper yakapinwa apa tasa pakapinwa apa pane cash send pane pachinjwa details guys pane munhu arikumbirawo email PayPal address ndokumbirawo mise PayPal address yatarina bati havasi kubatika kuti zoti vaisa kupi havasi kubatika saka verenga mazita evanhu vaisa toni pane yakanzi Fadzai Chiguvare aisa $5 and then pane $10 from Phineas Teens and then paita ya Shungu Tricia $20 kubva papinda yakanzi Leo Tichaona $10 Leo Tichaona ndiye Bruno or transfer confirmation 10 USD from Leo Tichaona. Saka pamukuda pamukusateri asvika pamwe imwe yacho ndo zvandiri kutofunga and then for vapinda yakanzi zvonizvo tanzi Phineas Teens $20 iyi yapinda manje inenge iri kuworld remit then ubva pazopinda futi imwe yakanzi have received $20 from world remit ndobva yazosvika pa$50 kubva pazopinda yakanzi zvonizvo 3 years from Phineas Teens ndobva yasvika pa$53 iyi world remit vachanonzani 3 years Teens and the Phineas Teens let me screenshot the ningiriki with my messages Phineas Teens tuone pamwe ndovanatari vacho pamwe ndovaita world remit natari. Alright, it's fine. Mina ndibva ndatoenda pachat penyu izvo zvisimeli. Hanzi but ya Bruno yakati Messi muteeri hana kuisa straight kuvabereki vaOwen here. Aiwa namba dzabereki vaOwen anenge adziwanepi. Aisa pamadetails ataisa apa. Ataisa kuna Messi yeyo. Ndiye Messi wacho ari kutaura kawo. Aisa kuna Messi ndiye Messi ari kutaura. Screenshot yakaisa sisimeli. Yamaicheka. Ibva yamaicheka iyoyo. And then rega ndiscroll just mazita ndiye Messi ari kutaura. Aisa screenshot it. Thanks ndiwana ndiko havasi vanatarira aiwa Leo saka uya asiri Bruno yakanzi Leo tichaona kambanga ndiani ndozati Leo anonzi Leo tichaona kambanga pamwe asiriyo anenge asiriyo Leo anonzi Leo anigara zviya guys Bruno anonzi Leo ani aiwa Bruno hambodaro panapa never Bruno atoisa pane zvatoitika asati asvika Bruno anonzi Leo saunyama manje apa pakanzi Leo tichaona kambanga saka asiri iyi yakanzi Leo tichaona kambanga hapana yakanzi Leo saunyama hapana yakanzi Leo saunyama hapana maiko kesha atanga kupinda yakanzi Karen Madzore ndo yatanga kupinda $5 ndo Karen Madzori ndo atanga kupinda but imo mamagara mumbori $61.99 ndenge gara irimo then aya atanga maiko kesha atanga kupinda patanga ya Karen iyo zvichidzika pasi saka ya Bruno chekuti asati asvika ndofunga maybe but inombonhingi nayo network ndo zvandiri kutofunga kana anyasoisa panhamba dzangu inogona kuzosvika but for now haisati yaapia ndiye here anzi mwari kuti ndiye ari kunzi anonzisa unyama kwete ningikiri kana kuti akanganisa kubaya atokanda screenshot mucomment section yeproof akanda screenshot yeproof mucomment section Miraton akanda screenshot yakanzi Leo tichaona kambanga yapinda iri $10 iyoyo maiona smeli hanzi Leo tichaona kambanga ndi Bruno ndiye here Bruno
nokuti masere makunzi saunyama saurombe yakunzi kanyama saka ndikambanga ndiye here Bruno hanzi requesta balance yeko kechitoni. Alright. It's okay. Hanzi ndichona ndi Bruno saka ndi Bruno ndiye tichaona ndi Bruno. But manje pango pipaki ndifrecha 10 chete imwe isati aisikupinda. Ndikaya request toni. Kueducation pana Douglas arina kuverengwa panapa haipo. Douglas haripo arina kuverengwa. Pamwe zvinononoka hazvo kupinda meni. Screenshot ndinayo panapa pana Douglas apa. Hapana Douglas apa. There's no Douglas here. Awa Douglas hapana. Pana Karen Madzore. Pana Fadzai Chiguvare. Pana Tans. Anditika pana Shungu Tishia nyika dzino. Poita Leo tichaona Kambanga. Ndio vanhu varipo. Ndio vanhu varipo chete. Pamwe chapindayo. Okay. Gaya tarisari kutasari ngikiri yacho tuwa. Pamanga sada isa 80 yacho Bruno. Pamanga sada tumira 80 yacho. Pamanga sada tumira achiti ndozotumira 80 yacho. Okay, shungu tisha ndiwe alright. Tafadhali ngadzino yabe iripo. Maybe network. Kana isa futi 150 150 rands. Ndakungoforda kuna shumbresi koko. Kuna shumbresi koko. Aiwa ndiye Bruno. Pane munhu atondipa proof yekuti ndiye anonzi Leo Kambanga futi. Ndi Bruno Elina. Ndiye Bruno. Kune vanhu atondipa screenshot pavanhu vakatenga zvinhu kwaari vakashandisa madetails iwayo. Ndiye Bruno. Thank you timeline brief waisa 20 euro kuPayPal. Saka taita 355 nasi ndio yataita. 355 ndio yataisa nasi. Thank you very much my love. Maybe ya Bruno yanga pledge yanga sata isa guys. Because ainga disappear zvimwe yapinda wa. Hanza tumira proof ya 80. Iripo etione. Andina kuiona hamuna ndiri busy. Ngachitipa proof tione kuti atizive chazopinda zvayo. $1,500 asandaiona maisa kupi screenshot. Asati aiona ndio toda kuona proof yacho. Munhu aisa 150 rands guys. Imi kutaura kuti kudiko iyi. 150 rands ishi yaisa ishi. 150 ishi. 350 rands ishi yaisa. Ndatoi forward kuna chumbres zvese nepin yacho. Aisa inonzi eco catch send. Andinamboreceive handinambopuwa proof ye 1.5. Florence said to Messi USD said to Messi David iripo akusaka zviri kufamba sei. Ngeni mutorisi watogona Florence mira. Ise proof yacho nditomutorera proof. Messi.
ndamusendera timufonere tiyo proof iripo zveshuwa proof iripo the proof is there waiona because proof yaitwa zveshuwa akanda ndakusendera proof pane imwe yabva kupinda yakanzi yakaremi futi mazori yapinda iri $10 yapa 111 aiwa tasasikuchete ndakusendera izvozvo but manje sene miri wrong iyo haina kupinda because sene miri wrong manje mati tasasikuchete ndakupa mesi alright again tarisi Messi Muteri USD $80 sent to Messi Muteri. That's my name there. kusene ndiyo Messi Muteri kayo. Tasa sene ndiyo here mesene mi iri correct iri correct saka paiso 80 ngikiri 80 US dollars ndo yatiri kutsvaga yaBruno iyoyo iscreenshot yaBruno. Alright. I don't know why kana yaiswa itori eco cash. I don't know why isati yasvika kuno because abantu kubva kureceive ime message. I don't know why it iri kureflecta. I don't know. Because kana chiri kuchisenda andizivi. Handichazivi manje. Sene ndiyo. Because chikoto senda nyandi auna kundisendera andina kuiona chikoto se privilege to me. You didn't send the screenshot to me. You understand that is there 150. Maybe wasenda kuna Chumbres direct not to me. Because apart of kupinda yakanzi Karen futi madzori yabva kutopinda eco cash transfer. Aiwa best live investment dzimwe dziri kupinda idzo. Dzimwe dziri kupinda saka pane chakachii chiri kuitika. Handisi kutoziva mira ndikupe screenshot futi yatobva kutopinda manje apo. Pane yabva kutopinda ya Karen. Right. Ko iyanzi waiona here. Pane imwe yauya yawatumirwa kuti 20 ish. Mira ndikusendera. Isho. Ye Remitly yasvika here. Isho. Ye world remit. Iyo ndakusendera. Pane atombo kana iri yekudhare pane yapinda world remit $20. Ndiyo. Pama screenshot atakusendera. Pane yatombopinda. Rega ndikupe screenshot. World remit $20 ya pane yapinda veyazoita 53 yanga ndichitaura yai. Okay. Saka sene imuteri kana kuti muteri. Muteri like MUTEERI. Saka aigona Bruno. Sene mundiyo. Saka aigona Bruno. Aigona ndiyo sene yacho. Right. Saka uya aisa 1.5 aisa kuna Chumbres ikoko. Kwete kwandiri ndofunga waita transfer saka inobodelay bichana inodelay ichapinda. Pane aisa 1.5 rands guys. Thank you very much my love. Pane aisa 1.5 rands aisa screenshot. Saka ndofunga aisa ke transfer saka inogona kutora time. Animoza ma transfer South Africa inogona kutora time inogona kupinda namangwana. So thank you very much my dear. God bless you. Aisa 1.5. Aisa 1.5. Saka ya Bruno ndo yasara yakutemesa musoro. Nyangwe iri kutomutemesa musoro kuti why iri kurega kureflecta kuno. Michael wanyora romusene saka itore back muchinje adzi muteere. Inogona kupinda because sometimes inogona yakahenga up inogona kutopinda. Hans ko arikuti aisa 80 ne90 but approval code ngori same how. Me I don't know zvinezvi guys. Me I don't know how it's done. Me I don't know guys how it's done. Zvima especially andizvizivi. Samukuti screenshot iyo ine zvofamba seiko. Me I don't know guys. Approval code ndochi. Cheka iwe ndokumbira kucheka approval code yekutanga yawaisigwa na Leo ne approval code yechitatu. Asi Bruno sadaro saka watibikira approval code.
asi Bruno ungadaro mai yako shuwa ungadai kuti mutemesana musoro pano shuwa waedita zvizive mabruno wako jini ebronyati waisa kupi canceliti ebro ine 2 ina muteri cancelai vaisa 1 mu-e cancelai ina 2 muteri ina 2 vana e cancelai kune hati zvizivi zveini Bruno anitei Bruno Bruno ngadaro mai yako shuwa visa ebro imuteeri visa idonze uise futi Bruno handa kuisa 8 guys amuchiti yo pin 8 kureva kuti hakuna hazviko akutokuitisai confusion ngasadaro unozanga pangudaro panyaya yeriserious kudai kwatiri unoseka nhamo usingadi apangudaro panyaya irisensitive kudai tinonetsana kapanapa ikatotendera kuti nzi kwashakwa $80 ndodzini mari dzechiso dzizobiwa idzidzidzi ma8 waya izvo inenge yakaeditiwa unosunga ine handizvizivi zveini zvemaekokechi handisi zvizivi zvemaekokechi zvakasara zvotanga kuitiwa tatoita kusanga kuti hatizvizivi isu tongohwawo kuti kune maekokechi vatatoziva I don't know how it works. Ndipe namba ya ndanzwa hapana tondiwa Ismail ndanzwa nekuristata phone ndichiti ipindi e-wallet uya kutaisa e-wallet okay Shumpress ari kuti e-wallet this is e-wallet kasadawana message yacho zvacho hanzi e-wallet Shumpress hanzi ndaisa e-wallet ndatopa proof yacho ndipe namba dzaBruno guys zvakandiomera ini muzo zvinoenda zvinogwisanisa wewe yena tari tufunga kuti ndio yavashandisa app yakanzi tennis yaya vaisa padikiri tennis vaisa pane World Remit ndiyoyo yana tari I think ndiyo yeso yakanzi tennis ndiyoyo because mari yacho ita mouse inosvika ikoko auye minikisi guys mungandikandira namba dzaBruno kuseruko zviri mune imwe foni yandiri kushandisa iyoyo kuita live ndomune namba dzake saka panamba iyoku yana tari ndo yandiri kutaura kuti ndo yakanzi tennis yaya ndo vaisa yakanzi na tennis I think because yakanzi tennis yaya ndo yana tari because mari yavari kuti vaisa nemari iyoyo zviri kuitirana mari yavari kuti vaisa zviri kuitirana saka ndiyoyo yanzi tennis iyoyo ndiyo auye nekisi Bruno ka aikona kudaro mani kana kupepa wakuna haisi kuonekwa kupepa problem ndokuchagova tepi tisingavaoni ndinoda kutobva panapa namba yavo iri mufoni iyoyi ndinoda kutozodonha panapa ndoshandisa foni yekuvafonera kuza ndikasi kuvafonera namba yavo iri mufoni yandiri kushandisa ipapa andori online Bruno muedha apa havasi kuzovakanisaka tisi tozovanedza sei ndamuedha aiwa hati kwai namba yakafanana here kwai inonzi chii namba yakafanana reference namba imwe chete Bruno
Hello, Bruno. Wogeza kufanele bheke na Wogeza. Alright. Alright, sharp. Iripo, alright, iripo my Bruno. Alright, sharp. basi. Alright. Sorry to go na Bruno idi. Yeah. Ndaseka namo ndisingadi kuseka. Ndaseka ndisingadi. Asi zvabhurunoka. Nai andioni kuti ayepa naishelisa makodhi anogoita momochetese kwai maapprove code apa kusiyana. Ise maapprove code yaisa £10 nemane yaisa $10 nei ise maapprove code saka pane pafamba sei. Pane pafamba sei. Zvakaoma guys. Koma natari naMartin ndotozondoona pano ndonotsvaka namba yavo zvindoti vafonera. Kana pana nayo here apa kuinbox nokuti iri pafoni yandikushandisa ndo pane namba yavo. Saka ndifone namba iyi ngandisire uya natari naMartin ngandikandiro kuWhatsApp izvozvo. Zvakaoma. Saka ini guys mukuti munhu wangu achatotaura nyaya yake kanhasi apa. Achakwanisa kutaura nyaya yake nhasi. Zvakaoma. Ndiva ndikutsvaka ndinoambira nhamba ndipei nhamba iri kufoni iyi ndipei nhamba. Ndipei nhamba ndivatry kuti vafondera izvozvo tinzoti vaisa papepa ipi. Uzandaro vakanganzawo futi. Unozanditenderedze musoro mani kudai. Thank you Lolo Biz ne100 stars. Thank you Lolo ne100 stars. Ndokumbura namba yaMartin ka iri mufoni yandikushandisa ndokumbura musandira namba yaMartin. Ala yebo. Utoida izvo sindatoimirira. Thank you, the masters. Thank you, the 50 stars. Thank you, master senders. Thank you, master senders. Thank you, Selena Makombe. How are you? Thank you, Selena Makombe. Thank you, Opka. They get 1,000 stars. Hey, guys, thank you for the stars. Thank you for the stars, guys. Thank you for the stars, guys. Thank you very much for the stars. God bless you. Thank you, Yvonne. Yvonne, if it's long time ago, pick up a sound. Thank you, the masters. Thank you, Lorraine, 100 stars. Thank you.
Kwaya nasi ndine star party nasi. Kukanaka. Tara shadairi masira shadairi phone futhi. Hi mami. Angadaira wa. Ndafunda. Hello. Hello. Yes mami muri sei? Muri sei? Ndiripo maisa mari ku PayPal. Mati maisa pa PayPal ipi yacho email address. Kuza isi kuonekwa. Ndingati kusendere screenshot. Sendere screenshot because tione kuti macheza right kuza isi kuonekwa iwe. All right, thanks. Right, thank you, my guys, for the stars. Yeah, again, Bogara, the motor, couldn't get to a star party. You never know what we're going to show what already 100,000 stars, Papa. Nay, Shabaka diaries, you know, Shamisaka. Panapa diaries, Pano Shamisa Panos, Nitka Panapa Marika, Navada, Pano go Pinterest, so I back. You got to go Gareva Pacatuna to see that my stars up to a never one. They got a Savara, Quadripan. Tio one. Le 2 years of na GM Caesar, doti ya uwan. College ya pambase. Le 2. Iyo let's screenshot you. And this is dio. But it's screenshot Mandipa. Thank you, star senders. Thank you, Neo. And thank you, guys. Thank you. My way. Thank you, my star senders. Thank you, Sabina Duzo. Thank you. Okay, ababaisa yakanzi co.za. Aiwa vakanganisa zveshuwa ndosaka isina kusvika. Vakanganisa rikaindi vaisiri. Aha. Endi vaisiri. Ndosaka isina kusvika. Star party guys. Mami, makanganisa address tarisai monda kusendera the correct one. Saka ndopeta sema. Itore cancel. What time is it? Cancel. Oh, let me try. Cancel. Send power. Thank you guys. How much was the guys? Ndaveni star party. Ntuka ndi kwa masters. Ndisire o masters. Hamuso na ndiparopoka ndi masters. I hope this man gets the help that he wants. Thank you, 500 stars. You Kani. Thank you, Kani. 500. Apatinda kutenda masters. Thank you, Kani. 500 stars. Hey, Oyo. Hey, guys. Thank you very much. Thank you, masters. Vakakanga sa address. Vakakanga sa address. Kasaka ndogara angu zvepa ne star party. Ndoti mugara angu. Ndoti unza kana ndati mai vave ni andu vadzatozoona ne Tuesday. Thank you, Sylvia Cooper. Thank you, Sylvia. Thank you, Slychi. Thank you. Guys, masters, we are getting God. Quite stop us. Cooper man stop at the average form of Zanzibar. The four hundred ways to go, master. That's not right. The madam never do ways to go, master. Thank you, Memo. Do ways to go, masters. Do ways to go, masters. Thank you, Leah. Can I join you, masters? Even now, I'm not getting masters on phone. Can I join you? Hande masters. Hande. Babies, I see you actually star party. Why can't the masters? Star party, why can't masters? What's wrong with that? Hey, Tichimira Burun, Adarukesa. Thank you, master senders. Yes, keep them coming. You master senders. Keep them coming, master senders. That's not the masters out. I'm talking to masters. Nine. Hey. Thank you, Angelina. You're all Gundani. Thank you, Angelina. 24,000 stars. 99 stars. Thank you, the masters. Hey, masters, guys. Without masters, okay. Thank you for appreciating, guys. Thank you, my son. Thank you. To appreciate all you guys, masters. Mutwa star party as without dividing the Apache. Thank you, Sylvia. Without dividing the Apache. Come on, guys. Thank you, Leah. Thank you, Lorraine. Bangi 500 stars. Thank you, guys. Never know that I saw the way to go. No, guys, Nishnya, guys. Eh? Hey, thank you, Tendai G. Thank you, 50 stars. Thank you, 50 stars. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Piera vana kuvava enda kanotaka ghost yako yanyatso kuvava cheko cheko. Pana kuna phone number dzamesi dzakapinda papa dziri mucomment section imo. Uyakuseni ndikukandire number dzamesi wacho. Uyakuseni kwesa dzakapinwa paina ndizine musoro uyakuseni. Thank you, Meg. Thank you, Meg. My Kiki. Thank you, 50 stars. Thank you very much. Thank you, 50 stars. Thank you, 50 stars. Chimirira kaBurundi. Utudza kuti ko mari yafamba sei kodi yafanana. Utudza. Shwa kutenda kuti kasi kuita kunge chaguduka makono kutenda shwa ndizvo zvisipo. Ndiyo ishi. Thank you guys, that's Master Zimari. Okay, vatu vakwanza kuitora vakusenda pa number pa correct address. Thank you, friend Mayatera. Thank you, 100 stars. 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 9. Ayo guys, akasvika pa 15,000 ndongogara hangu zvendounza munhu wenyaya. Muti akasvika pa 15,000 ndogara ounza. Arigona kutofamba kamasaka todai. Masters, guys, keep them coming. Keep them coming. Thank you, Tanaka. Thank you, Tanaka, 50 stars. Thank you, 50 stars. Bruna se actually chadona pano wakainda. What exactly do you need, Lolo? Ndakupose materials auna upa msara pa ndio. Teacher urikuda api materials. Zvaindwa manje ayo yazopinda manje. Yapinda yana matini but haina kusosvika iri 50 zvayo. Yasvika iri 41 euro. Haina zita 50 isho. Yazosvika iri 41 iyo. Yazosvika iri 41 isho. Haina zita 50 hayo. Ndofunga yabatwa pa withdraw yabatwa pa kusenda futi yabatwa. Saka yazosvika iri 41 euro 12 cents. 41 euro. Thank you very much, Tadna Martin. Thank you very much. God bless you. God bless you. Thank you very much. Thank you very much. Saka yekwana Tadna Martin is solved. Yasolve kwasara yanikiri. Ya kwasara ya nikiri. Ya Bruno. Sisolve ya Bruno ndo yasara. Yeah, Bruno Yasar. Thank you, friend Mayatera. Thank you, friend. Thank you, friend. Thank you, friend. Kaisikana kwatsa ndoinda mukasika 15 ndoinda ngo zvedema 15 ndachiunza imenya yacho chimbochofa chimbogara tiripo. Zvino machindisi akupenga zvokuti dheyo epepa akupenga zvekuti. Urai, how are you? Ndoinda muka. Aramba kusvika masters pa 15. Bruno hauyi Bruno. Chero tazviona. Thank you kune vazvinotisa guys. Thank you Mama Doku wakoma wangu. Thank you my sister. Thank you my sister. Thank you kune vazvinotisa guys. Nokuti takati changotoziti ndo mari dzose dzabiwa idzi dzinosvibisa vanhu masita idzo dzimari dzakadai idzi. I don't know about the information manje that one kuti vanenge ari comfortable information yake. I don't know sana chiita zvePayPal. You know I don't know about this now. Aisa 10 pounds yake Bruno azongotinyepera chete. Aisa 10 pounds yake azongotinyepera chete kuti ndaisa 8.
achauya here handifungi kuti anouya. Thank you nemasters atoripa 6000 kama chimboisa yati masters vaya vanenge vane masters chika ndeye masters tichimirira Bruno. Sevenalolo kwacho. Thank you, Aida masters. Thank you, masters. Ronika ukutaura kuno here? Ukutaura kuno here Ronika? Ukutaura pano here? Ukutaura isusu here muromo ukutaura pano here? Ukudza isusu here? Panapa kana uchara isigara watotiudza tichokupindura because panapa pasi negativity dzavajara dzekuti kwamakakudzwa kusina unhu kudzimba dzenyu dzamakabva dzinenge dzekuti makakura musina unhu musingadzitswi unhu pamunongofamba munofamba kutaura zvamunoda kuvanhu. Kutaura zvepano here because hautorina unhu utongoonekwa kuti utongoonekwa zvako hure riri kutongofamba hauna kana unhu. Hakuna munhu ane unhu anongofamba achingosvika pamalive evanhu kana madhoma rerwa wakatorerwa iwe wakatorerwa usina kumbokudzwa wakatorerwa namaiwo vasingatokurairi unhu. Mai vako ivo vangasatokuudzi unhu. Ronika Marimera vangasakudzitsi unhu. Vangasakudzitsi unhu panapa. Uri kureva icho here kurumidza tifambirane newe. Kurumidza tifambirane newe. Because zvimahure ndiwo anongoita izvo kuti paanenge angosvika ongonodai. Paunenge angonosvika ongonodai. Ongonotaura. Wari kureva finita alright. Sora hako. Ndanoti mkomberi wabvepi. Alright. Hanzi murume nezvoitwa nemazine alright. Okay, alright. Aiwa ndasina kuzviona. Kwandiri busy kufoni kugadzisa. Ndanoti kwauya kotuka vanhu kwakanaka here. Anomaona. Alright. Alright. Iwa ndatisina kuona ndinokonzaka nekomenti ngati kondo unouya achitituka pano koisa adi isu ndazohwisisa kuti handa kuzviona pasiri oye mafekisi ari kuisa zvimudhori zvazvia gogo vamaka. Alright. Ande chone guys ndoita hangu kana tiri kusvika pa15,000 ndoenda hangu zimawandi kuenda kubasa. Handina kuzviona kana ndiregerera guys muda ungoti muda kuti nditukisiwa. Muda kuti ndichitukisi muchitukisa nemunhu aronika timhizi ronika hwisisa ndandisina kuzvihwisisa. Imi ndibora vamongodzosa nyaya. Bora vamongodzosa nyaya ronika hwisisa ndandisina kuzviona ndiri busy kufoni uko. Sorry. Ndiri busy kufoni uko handisi kuona zviri kuitika uku guys. Zvakaoma. Right. Nyaya yedu handasi ikauizve dai backfight pamasaza kana 15,000. Ndakasvika kana chivauza ndochingoriska. Ndikuita kubasa kai. Ndochingoriska. Ndandichangorisika. Ndandichangorisika Bruno hamuwi vachirugesa. Ari mutambo ari kuzvikwesha. Ari mutambo. Ndandotokuipisa. Sorry yako Ronika. Ndandotokuipisa asina chizoti Ronika ndinomuona pano most of the time kochichaitika. Zidana kuti Veronica itrigger roti trigger so Veronica not trigger. Saka Ronika anofanira kufanana nekuti Veronica. Veronica trigger so visterero kuti Veronica. Azviwitisa Veronica tiri kutaura. Guys. Zvakaoma. Right, saka guys, my real life. Don't what I'm to say next time. Can show you not go muromo I got it to kill. But ndandisingatuki zvangu. Bruno hamudui guys, matuno ya Bruno. Tisatoziva chokwadi, matochiona chokwadi Bruno tichamudi. Mamumba achiona chokwadi matochiona. Chokwadi machiona iri kungofonera wedu Bruno asi chokwadi chachoka matochiona. You saw the truth. To Bruno.
Guys, saka to battery. Thank you, Master Senders. Ashika over 6,000. Aiwa. Thank you very much, Master Senders. Thank you very much. Kana aso msinachi dango muda kana guys. Sorry zvako very aiwa kana zvako iwe tori zvako ndango kuti aminoti attack ya BP. Ndasina kuona tipaswa filter sorry. Kana bakaza masters pane mafilters anombokandwa so. Bruno hawi fendeke kuti busy. Anmon. Saka regai ndini dangu guys, regai ndibatirire ne atizoita Tuesday, regai ndivafonere. Olinda kukunetsa story. Ndiyo. Okay, no problem. Ndivafonere ndivabati nditite mangwana. Nemusi weTuesday. Tuesday, Wednesday ndiripo, then Wednesday kusvikira weekend isvika next week amutoona. Amuzondiona. Kupiko my sister. Sorry kanone ndimuri kuramba muchikuita kuti abatikane vedu vemunini wangu. Bruno akazviomera nhasi ndatenda, nhasi ndahobvuma. My sister. Sorry ndakudelay hai, ndakakumisai. I know. Mundiregererewo. Saka isu toita tele yafambaka. Is it okay if we can proceed to Twitter on Tuesday? Is it fine? Yeah, that's fine. Proceed. Katika madays angu emingi anenga ndachida kuti vanhu ava ndivasitope nyaya yemakuva. They can't do it ndisipowo. Yemiguva ramai reguva ragogo handiti. Vakuda kuita ini. Aiwa handisi kumboita. Muna kusvika 15,000. So 14. So 14. Tinenge tatoita handisita Tuesday. Inini ndenda vastopa ndenda gona kuvastopa because I have to be really upset with them. Akandida ndichatovanavo kana kuti mafune vanoti ndoti kudini. That's fine mamunoona wangu you were busy. Basa rawaita ihombe. Did you see mari yemukomana uyo ndaisa muaccount? And maisa kwakaudi yani? Yes, kana uyo anonzani. Vachakanda handizimbi dzangu dzakwana kwakundai saka vanenge vachazokanda mazita. Kwamuri chete. Ndaisa message because I didn't want it. Kuti ndizove zita hangu ndasina kuti riiswe pachena. It's okay chete mukangotransfer mari. Time guys sekunda kwa tisai masters guys isai masters ndise aiwa kana ndamboshanga guys kubva nguva indigere pano hazviti for ningikiri for 6,000 tax kubva nguva ndichikwamata ndakagara pano akuisa message ningikiri Bruno mirai ndikudonedze nditaurira Bruno ndokufonera ibheke. Hey guys ndichikwamata ndakagara pano mambona kana ndichisuka kana kunodla chako mambondoonawo ndichinodla mambona ndichisumuka guys. Hantina kana mboreta green tea nhasi chaenda ndangogara pano. Bruno mwanangu uri sei Bruno. Mari haina kupinda mwanangu nokuti sikuona kuti wakanga asakuisa inodzi approval code E1 yawatanga kuisa pekutanga paya neEH2 saka panenge paitika error gadzirisa utitumire screenshot. Iyo haina kupinda mari iyo mwanangu. Ipa ndipa kuti tsumke ndinobika lunch box yangu kubasa guys. Ipa ndibika lunch box yangu ndamari kunetsa nyama yangu dhara. Asana tombobika kundizeta lunch box ndizova tangu vai. Inini wachasadacho. Asana tombotsvaga zvoti ndibike ndidya nsati. At least ndakandiraxa because baba kwangu vari kuzvumira doro ravo saka kana chimwe doro kazhinji havadyi. Amugona ndisana ndakandiraxa but ine wachasada tombobika. I haven't cooked yet. Alright mwanangu aiwa ndawisa unoona zvinonesa manje nyaya dzakadai kuchitaura kudai vana nomhanya naye kunzi ndokuti pana patinozoita matransparency saka panyaya kuzoonekwa zita rako haripo uye uchiti waisa 8 vanhu vazoziva kuti wanga uchihaipa mwanangu vanhu vazoziva kuti wanga uchihaipa vanozoti kune mari yakahliwa ndozvakaipira chi sumaji andinoona kuti hatisi tumabrand zvidiki tiri mabrand mahombe tinofambiswa mbiri yekunzi vakanda chi $80 iwe wako wanga uchizvaipira handiona but anyway thanks for the 10 US dollars. Thank you for hyping as well. God bless you mwanangu. Hanzi ndaisa $10 hanzi 8 ndakati haipa hanzi girls iweekend hadzipo ndikasumbuya ndichindikasama efra yakanaka wati ndisibika zvinhu zvacho pasaidi kana kudidi handiona ndizvezvauda ndakamira uku.
ende PF anika usadaro iwe. Usadaro mwana odi kana data zvichati ndarega data zvichati ko mwana ku college odi ku university oita sei. Hazviiti kinini kuno kutomboshingira kuti mwana aite college university. Ndo zvandotomboshingirira aite university. Right. Aiwa ndichamudza Messi. Ngachi haipake. Right. Chiti wangu zvimastars guys titi. Imi mukutononoka. Mukutononoka. Ere diva nayo kwasina kuzvonoenda zvandizvisika iyi. Tachingoti pane zvaitika. Iva sina kutotaura ndasingatombozivi kuti ndaingoti pane zvatoitika kumari iyoyo. Honestly. Sikutombosiva. Mahambusa mutuke guys aisawo $10 yake. Right, masters guys, tipinde masters, tipinde mnyaya, masters guys, tipinde mnyaya, masters. Nokuti nenda kutokata hii ndotanga ime life. Masters. Team Stars. Muri kutotambisa time guys. Muri kutambisa time. Shumba kazi ndo panotinetsei papa because vanhu vakaona vanhu vakatasa vadzere pano vari kuona and then boom all of a sudden konzi paiswa mari haina kuzoonekwa haina kudai inotofamba. Thank you mukoma wangu Joke. Thank you very much. Konzi vakatoidya mari yaBrune tore chinzi yatumigwa kuZimbabwe kotonzi vakatoidya panenge pakutonetsa. Thank you vakoma nyembesi amoni zvava vanokanda masters kamanje handi mani vazviona manje vanokanda masters manje. Thank you vakoma nyembesi. Thank you very much guys. Hanzi you are sounding like Freddy. Ko masters disingabadi ndigere pano nhasi kudai kuti go nhasi kamwana kangu kamukari piko nhasi. Thank you Lorraine Mangani. Mwana wangu anositenga chikafu nhasi apa anositi hamuna kusimuka rega nditenge muri kudeisa otumira salad otumira huku nhasi achipopa mu comment section. Echatotenga sonda zvozoti handisi kusumuka. Antiwana saka aiwa masters andodiwa unongogoma wakushamatira 4 hours wangu 4 hours ushamatira chamwari isodo ijokusha 4 hours uchingoshama tata chete esitateo kwadhiri kwawaita tete uchingoshama so is nomunenge yonogwadzawo. Right. Ndakukata life guys ndobva ndadzoka. Ndakukata life ndobva ndadzoka tibva tisabatadza nyaya idzi because nyaya yavo yakazvimirira yega. So ndakukata life guys 20 ndongozvipa 1 hour. Anditika ndongozvipa 1 hour ndobva ndaenda.